Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Amai madzima makaditi Makadi yenyu tipeza to makore tipweda makore cheo eh nakatiri munzira tichiuya alright tisaka mazona tasvika alright marise muchemberi leo muchemberi vanofarawo anditi aya tinotenda rega nditi kutanga ndarasika kama aimbogara uko ndaona maugara kuno akafamba sei chikiitika ndechekuti muchemberi vakanzi vagare pasina ruzhinji tsika ndosaka takauya kunoko ehe aisi ya pane nyaya anditi right rigatidzokere kumashure patakapedzera kuuya paye remember takasiyira panyaya yekuti pane zvaifanira kuitwa kuti paitwe ususu zvichizoenda mberi zvakadaro nevaifanira kuzouya ipapo uye zvakare nekuti mhuri nechekuita nezvekwacharo yaifanira kuzouya pano kwachweshe ndofunga ndakazoenda kwavari ndikavafona zvakare ndakataura navo ndikaenda ikoko ndakataura navo vakandivimbisawo kuti vacharasi vachauya pano saka ndoda kuti ndinzwe kubva ipapo zvamira sei zvakaitika ndezvekuti wekwachweshe pane wana akauya auya ndobva ati ticharonga nevamwe vangu tozouya kubva ipapo anozombodzoka futi paakauya akandaziti angoti ndauya kuzoona muchemberi pane zvandaida kuti ndinyatsoona kuti ndizvere zvikanzi iye aiti hanzi inini ndiri muprofita kuchechi sematauriro akaita saka zvandaona ndizvozvo saka ndichazodzoka nevamwe vangu haana kuzombodzoka futi kana kufona inini ndindeitomunetsa ndichitomufonera saka ndakazoona kuti kuramba uchingofonera munhu handina zvandiri kuita ndobva ndatongosiyana nazvo sekutaura kwakaita kuti ndichanodza umwe ndozouya amen pamwe vari munzira vari kuuya pane here vamwe vakazombouya nenyaya yedare iri hapana munhu akambouya asi kuti pane munhu akandifonera ari anzi ndiri mhondore kwakandere andogara kumandarweni kwakandeya ehe dare ramuchemberi ndiroro asi dai zvaikasika kunzi zviitwe nemuchimbidzo pane mwana upi uyu nekuti ndazoona zvikanonwa ndaona mwana yarasika njere ndomataurira wakaita vachita ndogara kwakandeya andiri soko ndobva ndovati saka tobatsirika sei zvikanzi dai zvaibvira muchemberi vaitendera kuti zviitwe ndati muchemberi havana kumboramba kuti zvinhu zviitwe asi wakangoti chiri kudiwa nechekuti mutungamiri wenyika afanira kuita sei kuziviswa zvikanzi zvokuti mutungamiri wenyika anogona kuzozviziva zvaitwa kuti kune zvaitwa sei kune zvaitwawo ndobva ndovabvunza muchemberi wakati kana vachizvikwanisa pasazowanikwe chinopiringisiwa zvongoitwa negwara vanokwanisa kuuya vachita sei vachiuya then ndobva pazoya futi umwe munhu anonzi ane mhondoro inonzi Zimbabwe atuya panapa achifamba netsoka achiti ndabva kuGlenview ndauya panapa ndatumwa naCharwe aita kutaura nechirudzi ndanzi yanzi usvusvungawo chikurungwa kana pasina ukwati kana chii zviri kudiwa ndokwanisa kuzviita inini kuti ukumbiriro usvusvu uite sei uitwe mwana asunungurwe ndobva ndati chazosara ndichitaura namuchemberi zvikanzi ngavandipindure Charwe aripo uyu ngaandipindure zvikanzi ndichazosara ndichiudza amamoyawo zokupindurai saka paakazondifonera akazoti anzi ndiri kupi makati muchazara muchiudza muchemberi ehe iye ndobva ati musati kuudza muchemberi nekuti muchemberi watoripo Charwe atoripo pane mwana upi ngavandipindure ndiripo inini svikana muchemberi ndichazodza moyo achazokuzivisai zvikanzi oraiti aiva tingapikisane nevanhu nevanhu vakuru ndobva aenda zvake ndobva achizondifonera ndobva zvikanzi makazoronga kudii ndikati andina muchemberi dzokai asi asati adzoka saka iye akati makanga muchifanira kuudza muchemberi saka pane zvamakaudzwa namuchemberi vantu vakangoti munhu ngaadzoke aya muchemberi vakati izvoni ngavadzoke ndivatsanangurire zviri kufanirwa kunge zvichiitwa kuti vanozvikwanisa here saka iye akangoti ndichauya asi asati adzoka vekumount Iron kwakandeya vakafona vakati ngazviitwe nemuchimbidzo nekuti ndazoona mwana aita sei arasika njere uya akauya akati ndimuchemberi ehe
handiti and zvinofanira kuitwa kuti zviitwe zvinhu. Saka poitwa sei? Nekuti ini ndichiuya kuno ndakaudzwa kuti zvinofanira kuitwa. Muri kutsinira imimi kuti pane vaviri vakauya vakati zvinofanira kuitwa. Zvinhu zvinofanira kuti zviitwe hongu. Zvinhu zvachona hazvisi kuitwa. Ndopatati tikumbira isu kuti tochiitawo sei kuti nawo iitwe mwana asunungurwe uyu. Vaiti mimi kuti kana kuti muchemberi vachitaura vaiti kuti iitwe panofanira kunge paine zvaifanirwa kuziviswa mutungamiri wenyika. Nokuti hanzi pachanetsa ndepekuti pacharatidzwa mutumbi uyu wambuya Charu uyu. Vanhu vachabva vada kuita hondo kana kuti wouraya ihomwe iyi kuti isusu tisakawana chi takawana mutumbi. Saka hazvisi kugoni kunzi zviitwe mutungamiri wenyika asipo. Asi zvisinei nekuti zvinhu zvaina zviri kunonokwa zvisvike kune mutungamiri wenyika. Kana paine vanokwanisa kuti vatekaidze matara ngaaitwe usvusvu huitwe nekuti ambuya vari kuti zvinhu zvangu zvanonoka kuitwa. Kana vachiti mutungamiri wenyika anofanira kunge aripo here iye ari mbune kana kuti anogona kutuma nhume kana mumiriri wake kuti amire saiye sezvavanomboitawo kumwe kwavasingakwanisi kuenda kwatinombofamba tichinzi mutungamiri wenyika havana kuuya nekuda kwezvikonzero zvakazvakati asi vandituma. Ipapo ndo pandisiri kuziva manje kuti zvine zvakuda ivo vakwanise kupa pindura vega kuti vari kuda mutungamiri wenyika chaiye here kana kuti nhume yavo anenge achivamiririra. Ndikuona kuti apa kufunga kwangu nemaonero andinomboita kuti hapanganyanyoita musiyano pekuti vanogona kutuma munhu mumiriri wavo kuti ndonondimirira kuchizi kudare rinoda kuitwa chii kuconcession. Saka ava vekumaondaro iyi zvavakati ngazviitwe muchemberi akati kana vachizvikona makazovazivisa here kuti muchemberi vati kana muchizvikwanisa? Ndakavazivisa but nyaya yekuti apa foni yangu yandaishandisa yakangonyarara handisi kukwanisa kucommunicate navo. Namba dzavo dziri mufoni imomo ivo ndo vane namba dzangu dai vaizvaibvira vaikwanisa kundifonera but havasi kufona. Pamwe vakamirira kunzwa kwatiri. Asi namba dzavo ndinadzo mufoni mangu imomo. Makamirira kuti vafone kana kuti? Ndakamirira kuti vafone kuti taakuuya kuna muchemberi. Regai tidzokere kumashure. Ndizva kuti pane vamwe vanogona kunge vachitanga kuona program ino for the first time havasi kunyatsoziva kuti nyaya iri kungotaurwa iyi yatangira papi. Nyaya yemwana yakatanga sei? Nyaya yatanatswa yakatanga yakadai. Tanatswa takanga tiri kuHarare. Ndobva achiti inini ndanzizvoni ndini ndinogara nzvimbo yeMazowe. Kana ndagara nzvimbo yeMazowe kunofanirwa kuzoti kukurungwe ushushu. Kana uchinge kwakurungwa ushushu ndoratidza pane mutumbi waCharwe. Kana ndaratidza pane mutumbi waCharwe pane zvichaitwa pamusoro pemutumbi waCharwe iwo neumwe ushushu. Musoro wawo wobva kuvachena kwauruko wouya munomu wozoenda unorongedzwa kunyika kwavo kuMozambique musiri munomu. Ndonyaya yatakavinga munomu natanatswa munzvimbo yeMazowe tichigara munzvimbo yeSunside pakati pesango. Saka vachiuya vachiti ndiri kugara imo munzvimbo ineyi makazoonani kana kuti muchemberi akazokuiti endai munoonani kuti muzive? Tichisvika munomu takambogara muchemberi ndobva vachiti ndokumbirawo mende munoona mambo wenzvimbo inwe. Asi mambo wataifanira kunge tichienda kunoona ndowepaNhangura. Ndobva vachiti uyu haasisiko uyu endai munoona Elias Kutadza Ushe nezita ivo mbuna mbuya ndo yakatsanangura. Ndobva tachienda. First day ratasvika kumba kwaChief Chweshi takasvika vasiko takapirira pamashops chinzoenda kubhindura kune function. Ndobva vafonerwa ndobva vati ndiri kuuya vanhuwo vapepe kurara. Saka takazotakurwa neimwe mota ndobva tayabva tanosiyiwa kuRamahuli kwatatiri kugomoko. Then mangwana acho ndobva tazotorwa tikaenda kuna Chief Chweshi. Tasvika kuna Chief Chweshi ndopa wakati nawe yenyu ndainzwa. Ina handigoni kuti anaudze chi dzimatare. Anopatsa ndona naudze matare ndivagore. Vanonzi vagore dema vanogara kuShawarunzi. $10 mochienda kupi kuShawarunzi. Ndobva tasimuka ndobva taenda kuShawarunzi that same day. Hatina kusvika musi iwoyo. Takapirira murodhi. Mota yatatina yakabva yafa. Ndobva tarara ipapo. Then mangwana acho ndobva tazofamba vataenda kumba kwavagore. Tanosvika vagore ndobva tavatsanangura kuti ndo nyaya iripo zvakanaka vagore hongu nyaya ndiri kuinzwa asi ndounganidza chi vamwe vemudunhu. Pawakaunganidza vamwe vemudunhu pakauya umwe mukoma wavo waiti Shava kana kuti Mhofu. Asvika paipai akasvika ine kademo kake netsvimbo yake nebhutsu dzake
kasha yake yanga inayo. Ndobva watosvika ndobva watogara. Ndobva watosumwa kuti uyu ndiye mwana uyu auya ane mhepo zvakamira zvakadai dai. Zvikachinzi aho. Saka toita sei? Tosuma here. Ndobva wachinditi imimi ndimi munogara nemwana. Sumaika kuti verudzi rwenyu wada kutaura nani? Wada kutaura neni. Ndobva pachinzi Natanatswa zvikanzi iwe mamoya azvigone kuti undisume. Ivo varidzi veshawa wachona vanogama nambuya Charo ndiwo ngavandisume ndite sei? Nditaure nawo. Zvikanzi nomumwe mukadzi samuri mashoko ari kubva pamwana mudiki. Mwana mudiki diki akadai angataura zvinhu zvakadai. Ndobva zvapera papanga ine 11 years. Ndobva wachiti Nzina Muchembere ina ndisumwe nguva ino ndosumwa kuma3 kunze kwa kunoedza. Ndo pamunotaura nani? Munotaura neni. Vagotanga kunetsana pepe vanhu vaivai. Chinzi muri kukanganisa chisi muno munharaunda. Kozvo zvonai mazosvika pakutsiko wakutoriwana pepe. Umwe wacho naita unga angasvikirwa ndobva asimuka nezvinhu zvake ndobva aenda. Ndobva wasara pepe aya noise yegega. Ndisi ndobva tangosimuka ndobva tadzoka kuno. Chief Chwe chatinazombowaona. Funga takagara dzinenge 5 months. Ndopatikazoona pauya maovheti. Burikidza pana vanonzi Comrade Beno vanogara kumuswenedi. Pamwe wacho handivazivi kuti vanonzi anani. Vanga vakawanda vakazara rori. Chinzi isusu tauya pana patiri kubva nekuna Chiweshi. Tamubvunza kuti uyeni wakaya munzvimbo muno maona kuona here. Anzi akati ndakauona asi kuziva kuti wari kupi. Handopatamupa nhamba dzenyu tifonera amai ava. Wabatsire pane chekudya, pekugara nechekuti vana wapfeki kana chekufuga. Anzi akati hongu. Ndobva vaenda. Ndobva ndazofonera na Chief Chweshi. Makadi mai mazima ndiripo hangu ndikukumbira muye kunuko. Ndobva ndaenda kumba kuna Chief Chweshi. Tanosvika kumba kwa Chief Chweshi. Takaenda nomumwe murume pamba pataigara so. Pamba painzi pamadzimai Miriam. Kaenda namadzibaba Peter wepamba ipapo. Vanhuwo vaingochengetawo papurasi wangu vatibatsirawo pano pekuita sei pekugara. Ndobva taenda kuya. Tanosvika Chief Chweshi wakandibvunza ndodawo madirections ekuenda kumusha kwaZvimba kumusha kwemwana uyu. Ndobva ndawati ina handiti sei? Handikuzivi. Zvikanzi hamuna zvamakambobvira makanzwawo. Ndobva ndachiti ukaendawo dzichokwadi ndati muna February takabva kwaZvimba nemwana uyu. Amushure mounge anzi naambuya enda mumusha mako unotsika ivhu romusha mani mumusha mako doti ndisanganzane nani natateguru wako. Ndiudze endofamba sei. Ndobva ndawaudza Chief Chweshi. Nhamba dzaamadzima ndobva ndavapa. Zvikanzi ndobva tabva paipai ndobva taenda. Ndobva wati vamadzima ndakawafonera asi havasi kuda kuita nauipi nauyi. Hakuna here umwe munhu atingakwanisa kuti tibate weukama wemwana upi wemwana uyu. Ndobva ndati handizivi munhu andongoziva ndiwo wamadzima. Saka toita sei? Dzokai kuno kumai madzima. Ndobva ndadzokera kuya. Paipai anonzi Sabhuku Mujeri naiwo Chief Chweshi nemwana wavo anonzi Kuda Kwashi vari 3 nemudzimai waChief ndiwo wakanga waripo. Ndobva waita 4. Ndobva wandibvunza wakanditi hakuna here vamwe vanhu variko? Ndikati no hakuna. Zvikanzi saka toita sei? Ndikati zvezvo wauda tibvunze chii vamadzima. Ndobva ati ngaitifone kumahead office kuti kunharaunda yeyo kwamadzima ikuku hakuna here vanhu vatingaita sei vatingakwanise kuwana. Ndobva wachizofona kune umwe munhu amene ndiani akawapa nhamba idzo Chief Chweshi. Ndobva wadairwa zvinzi panapa titori nemunhu anonzi James Madzima. James Madzima uyu ndi sub chief aminofambana naChief Zvimba. Taurai naye. Ndobva tawatsanangurira ndati ndine mwana Natanatswa Madzima baba vake vanonzi Taurai Madzima. Nyaya ndinayo ndiyoyo mwana akatakura matare enyika. Ari kutaura kuti pauda kufanwa kubikwa usvusvu kana pachinge pabikwa usvusvu ndoratidza pane mutumbi waCharwe. Zvikanzi sei ari kuti pabikwa usvusvu ndoratidza pane hazvigonere kuti angoratidza pane mutumbi waCharwe pasina kubikwa usvusvu. Ndikati nhau iripo ndeyekuti Muchembere wachinditsanangura vakati Charwe naNehanda zvinhu 2 zvakaita sei zvakasiyana. Pachakurungwa usvusvu hwokukurungira Charwe handitika then mhepo yenyika yabva yaturuka apa mhepo yenyika ndoicharatidza pane mutumbi waCharwe. Zvikachinzi mwana ndiye ari kutaura izvozvo. Ndobva ndati Ndobva wachinzi naChief Chweshi chiitai sei uyai kuno kuti kwanise kusunungura mwana uyu aende kupi aende kuchikoro. Alright tiri kuuya. Then 2024 muna December ndobva wakazoyana bamukuru James. Vakauya vari 3. Vasvika paipai. Chief Chweshi ndiye racho vaitendawo chechi. Ndobva watongopfura vatatongowati Chief Chweshi vachiendawo chechi. Nguva diki vandoona Chief Chweshi wadzoka zvikanzi teerai kumba. Ndobva taendana nabamukuru aya. Tichinosvika zvikanzi nemwana wavo musikana anonzi Ngoni kuti mutaure naChief panoda $5. Zvikanzi nana bamukuru aya tozviziva. Ndobva wabvisa mari yavo bva waisa mundiro. Bva watanga kutaura naChief. Zvikachinzi nyaya iripo maiona yevakomana toita sei kuti mwana aya asunungurwe. Saka nabamukuru ngapangoita zvokuita sei zviri kudiwa isusu wedzinza tiripo. Nabamukuru munonditendera here mudunhu menyu munoti ndiende nemwana pasi pemuhacha ndisiye ndamukomberera. Chief wakati hazvigoni. Ndobva waramba.
ndakabvunza hazvina kuipa. Saka ususu uchazoitwa rini zvikanzi nachief choshe chimbodzokerai. Ndichakuudza after 3 days kuti modzoka rini. Awo. Wanaba mukuru wachingoenda. Ndo pakasara chief choshe vachiunganidza komiti yavo. Komiti yendobva yauya pana sabhuku ainzi Kosi. Zvikanzi tatumwa tikubudisire zvinomba nachief choshe mubve panapa. Pepanapa tiende kupi zvikanzi endai kwazvimba. Zvikana Tanatswa ina handina kwandienda kwazvimba kuna Dari Rambuya. Muda kunduraisa here? Ndakanzi ndigare munzvimbo ipi? Munzvimbo ine zvikanzi manje amupikisane namambo. Zvikana Tanatswa kuapa ari kupikisana neumwe ndiani? Chief ndo akutopikisana nemhepo nokuti inini ndikutaura zvikuenderana nemhepo zvandiri kuudzwa nemhepo ndo zvandiri kuita. Handisi kupikisana nenyama asi mukupikisana nechi nemhepo iri panapa. Oh. Ndobva watibudisira zvinhu ndobva tazoenda panonzi pamainhamburu. Svika pamainhamburu paya. Ndobva takazowana mumwe murume anonzi Munyaradzi akazoshaya zvake. Ndobva tanga kutibhadharira rendi. Akati ibva iko ibva iko kunzvimbo kwawo. Ndobva tabva ikoko ndobva tazoya pamuroyi wapo. So baba mukuru pavakati munonditenda here kuti ndinoenda nemwana pamhanya ndimukumbirire. Muri kuti mambo vakaramba. Mambo vakaramba. Handizivi kuti vakarambei. Hamuna here mise dare kuvhunza kuti muri kurambirei? Hatina kumbobvira tazvibvunza. Sezvo akabva wati panguva iyoyo hazviita kuti mumukumbire munozodzoka after 3 days. Saka ndakafunga sekuti sezvo wati after 3 days kudawa nezvada kuita chi pamazuva matatu kana akwana. Makazodzokerera after mazuva matatu? Hatina kudzokera ndo pakabva patumwa komiti kunzi vabvisei muno. Ehe. Sei baba vaTanatswa vasiri kuwanikwa panhau iyi? Baba Tanatswa achitaura nachief choshe wakati mwana wangu mwana mudiki anourayiwa nehurumende. Nyaya ndinoiziva 100% iri pane mwana asi anourayiwa nehurumende. Ndozvawakataura. Vakakwesonwa nachief choshe vakanzi kana kuurayiwa nehurumende seiko kana paine nhau dzinenge dziripo. Hanzi dzinofanira kunzi dzingoitwe. Zvikanzi aiwa handikwanisi kumirira zvinhu zvakadaro mwana mudiki uyu. Anourayirwei? Handizivi. Enge takatoita conference call. Inini naiwo chief choshe naiwo vamadzima vari kwavari ikoko. Achiurayirwei? Handizivi. Ivo vakaudzwa nani namadzima kuti mwana wenyu anourayiwa? Handizivi kuti vakaudzwa nani. Endi kana achiurayiwa nehurumende sei achiri mupenyu? Handizivi. Yaane nguva yakareba sei iripo. Makore mangani? Pane makore. Saka sei ari mupenyu achiti anourayiwa nani? Handizivi kuti sei vari kutsikirira kuti sawa. Mwana achiri mupenyu azati aurayiwa. Ndakatombovaudza last time vachiti ndine kunhu kwandaenda ndanzi ndikumbire ruregerero kuti zvinhu zvangu zvindifambire zvakanaka. Ndamuda kukumbira ruregerero kunani? Zvikanzi kuna ambuya wenyu vamunogara nawo. Ambuya vangu vandogara nawo ndevapi? Hanzi kuna Tanatswa nokuti zvinhu zvanga zvisikunyatsondifambira zvakanaka. Ndanzi ndikumbire ruregerero funga kumachechi kwavanoenda itingi. Ndatina handikwanisi kusvitsa shoko iroro kupi? Kuna Muchembere. Munofamba mega netsoka dzenyu nokuti vana ndevani? Vana ndevenyu. Kuchinokuita sei kuti muye kune mwana wenyu chi? Zvikanzi handidi nhau dzematare. Mandangoti ndobva ndanyarara zvo. Kwe muri kutadza kusvitsa sei shoko rekuti munhu ada kuuya kuzokumbira ruregerero? Havana kuti ndakuuya kuzokumbira ruregerero. Hanzi ndikumbirireiwo ruregerero. Pandakati handikwanisi kukukumbirirai ruregerero. Nekuti paya handiti ndauya kunoku pane zvamaitaura kuti zviri kudiwa zvakati 2 kana 3 ndinoimba pane 2 kana 3 vakatumira mari yekuti zvimwe zvakatengwa. Handiti ndo vamwe vanogara vachingondibvunza kuti dare raapapi. Ndozvaizvo zvaita kuti ndizita ndizoya kuno kuti ndinzwe nemi kuti saka chiri kunetsa munhu anoparira hwahwa munhu achauya munhu achaita sei? Chiri kunetsa nechokuti ndiani achakumbirira nokuti iye haagone kuzvikumbirira ega pachezvake Tanatswa. Panofanira kunge paine madzisawira anosumaka zviyo kuti zvichinyikwa. Vakachena kuti wonyika zviyo zvosumwa unzi izvi ndo zviyo zvenyu zvambuya zvada kuti tikuitire chi? Tikuitire ushushu. Ndo vanhu varufanira kunge vachiuya kune mwana uyu nauyo itwa uudzwa zvekuita neye Muchembere unzi itai zvakadai itai zvakadai itai zvakadai itai zvakadai. Masawira aya anofanira kunge ari mavolunteers. Vanofanira kunge vari masawira here anobva kune Muchembere vachiti nhingi nanhingi vanofanira kunge varipo. Tiri kutaura pakuvamba doro pakuvamba ushushu. Inini semaonero angu handisiri neMuchembere. Ndakaona sekuti vanhu vari kudiwa hakusi kuti vanovolondiwa naMuchembere asi kuti sokuti munhu aita rudo kuti nemwoyo wake wese handiti asina godo
ouya kuna muchembere funga iwo paanozosvika ndo anozovheta kuti munhu uyu akachena here kana kuti haana kuchena kuti munhu auya sokuti munhu wakawanda wanoita masvikiro munyika umwe wanoita matare ouya kuti muchembere ndauya inini nerudo rwangu da kuti tikumbirire nhau iyi ichiitwe ndo zviri kudiwa izvozvo but iyo ansa inonetsa kuti tigamuchire nekuti mati mafungirei ansa yandakachidadama muchiti muchembere vakati aiwa ipapo vasati vapataura zvezvakuda ivo vega varidzi vakwanise kupapindura asi munogona here unovhunza mubvunzo iyoyo because toda kuti munoziva kuti chimai madzima inini zvinhu zvandinetsesa vanhu havazivi pandinotangira pamunogumira basa rangu ndiri mutapi wenhau ame journalist rekutora nhau dzinenge dzirapo ndichiudza vanhu kuti ndo zviripo hakusi kuti idare rangu kana kuti ndapinda mudare rekwacharo handiti ndosaka makona paipa ndakauya ndakabva ndaona kuti pane kamwe vanhu vari kutaurwa ava reka ndiende kwani kwachiweshi ndakanotaura nevai vai handiti zvino vanhu vanenge vakutotuma inini nekundibvunza mubvunzo yekuti kana vaida kutoti nditozvifambisa handiti ndosaka zvakare ndisiri kuda anza yekuti semafungiro angu teida kuti tendine anza yekuti muchembere vakati so that vari kuona paprogram vabva vaziva kuti muchembere vakati mavolunteers nekuti kune vamwe vanenge vachiona dziri homwe dzida dzemasvikiro kana dzemudzimu vagotoudza kana nemazukuru vavo kuti ngatibatani tiende kune homwe yacharwe kana kuti kune muchembere ari kuconcession tinopindawo mudare tinzwa kuti zvakamira sei ndosandada kuti paive nedistinction yekuti vanhu vacho vari kunze vanofanira madzisawira ndanani ndinoimba togona kuenda tane ansa iyoyo kuti tizive kuti saka ndinda kukwanisa kuenda kunovabvunza muchembere ndosimukangu aiwa ndadzoka mukanya hanzi zvoni vari kuda kuvholundiya kuti vamire pamwe chete namuchembere kuti zvinhu zviitwe ngavauye kwavari muchembere kana kuri kukwira dzimotikari kana kuri kudhiraivha ngavaite sei ngavauye kuno ndovaudza kuti vanosumira sei kuti nhau iitwe hanzi ngavauye kozi mumwe anozodhiraivha mota yai kana kukwira bhazi kana kufamba netsoka dzako obva vayobvaudza ayo hamusiri vanhu vandaita sei vandaitaura nekuti ndofunga vana vezimbabwe vana kuona kuti sekunyanya dare iri chii hapana vari kumiririra ndosaka vamwe vachitobvunza kuti kana pachinzi nhingi hazviite here kuti pajambwe handimbogona kuti senge pekuti rinofanira kunge then ipapo ndabva ndapabvunza futi pemutungamiri hanzi kana vaine mumiririri wavo anouya owamiririra as long pachinzi uyu ndiye akatumwa kunzi amirire napurezidendi kuitira mangwana handine zvandiri kuzviitira zvinhu izvozvo iyo mhepo ndo inoziva kuti vanozviitirei ndabvunza zvinhu 2 kana vachidaro zvinoita sei asi chimwe chikuru kandi chekuti ivo muchembere vafanira kutosunda vanhu handiti mazvona nekuti vanhu kazhinji kana vachida kuti pamwe zvichida nganga haizvirapi sematauro waanoitwa chokwadi hakusi kunyeba bhozi handi munoona kuti vanhu vanoti kana vaakufamba kana vaakuita zvinhu zvavo vanotokumbira kumidzimu kuti tikukumbirawo mutizururire zvinhu zvedu zvese zvijeke saka kana zvichizoramba kumidzimu manje vanhu vanenge vakuti saka paitwa sei ndimanzwisa shona yandida kuedza kutaura saka ndisezvo tazongoti aiwa zvichida nganga haite sei aiwa nganga izvirapika ndosaka vati vanouya ndovaudza kuti wosuma sei kushushu kuti uitwe sei uitwe nokuti anoziva kuti zvinosumwa sei asi kuti azviitire iye pache zvake hazvigoni zvinotoda kamadzisawira anoita sei anosumwa zvasi hanisitogona kubheka keke rangu ndotodya tega zvakaoma kadi saka etizvi muri kurama sei zvinhu zvakarema muchembere muri mugomo zvinhu zvakaoma mukoma Robert handimbodi kunyeberai paipe makaita basa makambotisunungurira zvinhu tikararama zvinhu zvakanaka tikaita sei asi apa ndikakudzai zvinhu zvakatiremera tinoshayiwa even mari yerendi tiita kutonetsekana
totsvakana kuti tonyeberaniko kuti hatisina ana sadza mumba tikwanise kubatanidza $40 kuti tibhadhire rendi pambapa ndo mararamiro atinoita iwayo tonyeberani kana kuti kwarwariwa kana unyeba kuti ninga akafa uyeyo tikwanise kuwana mari yechikafu zvinhu zvakaoma haisi nyore kurarama life yakadaro unopedzisira wakuribhuka ndikuribhuka handirwarirwe handifirwe asi unenge wadi unenge watonyeba ndo mararamiro ati kuti ndikwanise kuchengetedza homwe kuti dare rana rikwanise kuti riitwe madzima uri kuchengeta vana anzi handina mari avaende kubasa handisi kuziva kuti vari kuendera izvozvo anzi handina mari zvinhu zvakandiomera pane mumvunza ndada kubvunza manje ayo ndibvunze yenyu ndazvidzora ame munozokwanisa henyu kundibvunza tisisiri pauya munokwanisa kundibvunza ndike ndatozvidzora saka edha pakamera kana pasiri pakamera hazviti munhu akabva kuvanhu saka zvatingatoita zvinezvi zvekuti zvisanetse patinobudisa chirongwa chino taakuisa nhamba dzenyu alright kuti kana paine vandanoita se kukubatsirai nyaya dzezvekudya pepe maiti muchembera havadyi nyama ndizvo maiti aiwa muchembera havadyi nyama okay havatobati vanongodya fishi chete nyama habati haadi ropa ivi kana mafikiro andakatoita izvo vanenge vasingatodi havatodi chimwe chavanodya chii arimibva paipa ndichimboti vanodya mhunga takatogadzira tikatogaisa ikatopera kudhara vanodya mhunga zviyo kana mashava mapfunda yaya even kana chibage vanodya but apo neapo nemiro yemufushwa nedoro mukanya aiwa isu yedu nyama tagara todya yedu nyama todya isu saka vada kukubatsirai madzimai bva mataura nhamba dzenyu kuti nhamba dziri dzangu dzinobuda paekuke chine zita riripo so that vanhu vabvaza kuti nhamba dzaiswa naRobert apa ndidzodzo right kana kune vanoda kundibatsirawo munyika nhamba dzangu 0785 016 102 dzinobudisa zita rekuti hazvinei katona kana kune vanoda kuisa kumukuru zita rangu ndiroro hazvinei katona id nhamba yangu 59/207 356 W49 ndo nhamba dzangu dzepamukuru idzodzo chandotokumbira ndechekuti inini handidi kuita chinhu chine chekuita nemari ndosaka muchiona even paipe vanhu vachiti vakandifonera vachitoda kubatsira ndobva ndapa nhamba dzinenichi kusara kutofunga vaviri kana vatatu vakazonditumira ndakauya ndichita takazovafonera vanhu vaya kuti mari yaita se yasvika handidi kubata mari dzevanhu nekuti mari dzine mutauro ende vanhu vane akandipa kana dhora handiti anorikoshesa stereki kukunda matara achada kuti zvitoitwa ipapo mumwe munhu agona kuti ndikati akanditi ko nyaya madzima yambira sendoti handina mari yefiyo otiti ndikutumire kana $10 handiti saka kuti ndigamuchireka zvinonisa ndondiranza kunzi wakazoenda here ndichanzwa kuti $10 saka nyaya dzinoita chekuita nemari handidi kana indatozwana mari sezvandaita izvi yepeturu kuti ndiwirega ndinonzwa mai madzima kuti zvine zvinhu zvavo zvaita zvakamira sei ende even kana kuti ini nditaurire vanhu kuti mai madzima nehomwe yacharwe havana chekudya hazviiti hazvinzwisisiki inini ndimuri kuda mari iyoyo saka muchiona ndita se ndichiuya ndichiti ano mai madzima tikati mutaure muite saizvozvo izvi so ndinoimba kuti vese vaye vanga vachidokwairira vane mibvunzo yakawanda nezvavari kuda vari kudawo kubatsira vanofanira kusununguka kuita sei kubatsirai direct uye sekutaura kwamaita kuti no zvinhu zvakatotengwa zviviri kana zvitatu izvozvezvo changomirira ndivo vari kudiwa vanosuma kuti ushushu huite sei huitwa ndinoimba kuti vari kuonawo kana paine vari kuona vavanoziva vanoziva kuti ava vanhu vanogona kutekedzawo matare enyika vabva vaudza kuti takaona chirongwa chakadai chemwana ari kuconcession nhamba dzamai yake dziripo idzi nyaya yakamira yakadai imimi semunhu anopoterwa kana kuti semunhu ane mhepo hamukwanisi here kuita kuenda ikoko kana vachinge vauya motaurirana
tizinge tichingonzwa Matavi kuMount Heron vakati ndogona kuuya vakandeya asi havana kuzondifonera manje apa namba dzavo dziri mufoni yangu yakangonyarara itachi saka hamuzisangana nenhamba dzavo nditorina apa ndakangoisa laini rangu mukambodzaka sofa onanati munadzi tatatovafonera zvipanapa tivabvunze foni yangu ndikaigadzirisa ndokwanisa kuzokutumirai tatovafonera tatobva tine anza kuti ko sekuru ndidai zvaizoita even mukazodziwana kana mukandipa namba ndakavafonera inini semunhu anofamba handinona Mount Heron ndinosvika kuna Doti tondosvika ndogona kuvafonera then kuna vamwe amai zvekare vari kumasvingo vakati nhau iyi ngaitwe inge yakakura then zvimwe zvinhu zvavakazotsanangura pamusoro apa istai isingatoziva kuti takagara nechii panapa handidi kunyeberai mai vavo nhamba dzavo ndinadzo mai vavo ndokwanisa kukupai muchivafonera kana ruzhinji ruchinzwa mai vavo vakanditsanangura zvinhu zvakandityisa pamusoro penhau iri pane mwana inini ndaingozivawo kuti muchembere charo handiti tisingazwisise kuti zvatichiti muchembere charo izvi zvinenge zvichirewei kandiudza vakanditi makagara nemhondoro hombe mufaniri kana kumutuma iye ndiye anofanira kukutuma inoti munotuma mbuya varipo hamutonzwisisi kuti makagara nani ndikati ngezvishuwa handiti sei handitozvinzwisise ngande handitozivi ndechingoti ndakagara nechiine mwana zvakanzi hamuna kubereka mwana makangobereka mondoro ipi mondoro iyoyo hamuzvibvunzawo kuti sei makaita mwana ane matara akadaro ndikati ndechingoti ndakagara nemwana ndakamirwa dare riite se riitwe saka ndikwanisa kupai nhamba dzavo mai vavo munotaura navakati nenge zvikanzi zvoda kuitwa ndokwanisa kuti ndiuye zvekare ndimirire mai vavo vari kumasvingo ndizvafonera ndovaudza kuti zvingafambiswe sei hakuna vamwe kuBite Bridge vakafonerai asi vaane mazuva vasati vafona vasati pane vamwe asi ndofunga ndakavapa nhamba dzavo dzenyu ndichititaurai navo vachiti vachida kuva chingutsanangura zvinhu zvakada kurerekera matsananguriro amuri kuita sei kutaura iwayo kuti yakamira saizvozvo saka tinozovafonera uye mozotipa nhamba dzasekuru vari kuMount Heron even kana nasekuru ava vari kuGlenview vari kuGlenview handiti ko ana mbuya vatanatswa avo ndo vasingambodi kana kunzwa nyaya iyi manje havatodi kana kutomboinzwa kana kuti vatotaure naye mwana iyeyu kana kuti vataure nevana ava vatodi nokuti last week ndichitaura nabamukuru ndichiti ko sei zvabva zvanyarara kudai kundiomesera kuti ndirambe ndakangochengeta mwana handiendi kubasa vana vangu havaendi kana kuchikoro hazviroti handigone kushanda asi ndikuchengetedza mwana upi mwana uyu akadzimara akanganiswa mwana yekureva kuti ruzhinji rwenyika rwese rakanganisika zvikanzi ambuya ivavo ndo vakaoma mwoyo hazvoti patakatuya ikoko paipa yakati tahondo noisi chaiyo kuti maenderei ikoko amufanira kumubatsira musiye akadi musiye yakadaro nevana vake ko mhosva yandinayo ndiyei mwana ndive dzinza ravo paifanaka kuti kana kuti murume wavo muti chienda ndi munhu wemukadzi unofanira kuve nemwoyo wekubereka chiendai nhau inotambanudzwa pati havakwanise kuti zviitwe havasi kutoda vane vachiti muchitaura nabamukuru chavano chikonzero chavo ndechii anzi mwana ngaende uchechi ingongoti mwana ngaende uchechi asi ni bamukuru vachinditsanangura unoti vanhu ava ndive kuimba hombe kwakabatwa kunhu ikoko ndosaka vasingadi bamukuru wangu vachinditsanangura ndo nhau yavakaita se yavakandiudza inini sevanhu vanozivana kufamily kwavo ndichitombowati zvikaramba zvakadai ndakutakura mwana ndomuisawo zvikanzi mai mukatomuendesa iko zvinhu zvese hapana chinozombofa chakafamba kana hwani musaramwe shingirirai kwamakabva ndokuri musunungure mwana siapa panga achiri mudiki aine 5 years aimbochema ndonzwa kufambwa zvakanyanya miri mangu samadhezi amakauya zvikamboita kuti dzikirei funga pamwe ambuya wakanga wafara nhau yangu yakiitwa sei yakunofambiswa sikapa kubva last week ari kuchema zingaiti harare hafuge kuti ndikunzwa kufambwa zingaiti chii chinokonzeresa tanatswa kuti ndikunzwa kufambwa hanzi ambuya wakatosvika ropa rangu razorora ndarunorongedzwa mutumbi wangu ndokuzorora kuchaita kufambwa pai kuti anoti hapana pandisinganzwi kufambwa mungawe mazino parurimi pai munzewe pai hapana pandisinganzwi then anzi hapwa dzangu idzi dzinovava dzorwadza chaiko chaiko netsoka dzake idzi
pakarema. So chikumbiro chenyu amai madzima kumhuri yeZimbabwe ndechekuti chii? Chikumbiro changu ndechekuti kune mhondoro dzenyika ino dzinozivawo matare ngadzisvikewo kuna Tanatswa madzima homwe yambuya Charwe vabatsirewo mwana we asunungurwe dare riitwe ritambanudzwe mutumbi wambuya Charwe urongedzwewo uye musoro wawo ubva kuvachena. Ndo chikumbiro changu kuti mwana yakwanise kusunungurwa. Ndo chikumbiro changu. Uye nevanoda kundibatsirawo vanobatsirawo nezvekudya kana zvekupfeka kana zvekufuka nevana yangu yechando ndokumbirawo vandibatsirawo nerudo rwavo ndonge vachida kundibatsira. Asi kana vanoda kungobatsirawo padare rambuya kuti ritambanudzwe sezvakarongeka zvakangonaka zvakadaro. Kukumbira kuna ambuya kuti ambuya ndisunungure ndiende kubasa kuitira kuti munhu agona kuti amai Tanatswa ndava kutangira ka project kekutengesa kekuita sei pamwe kuti moenda modzoka moenda modzoka. Ambuya vakanditsanangura vakanditi kana iri project yamungatoite mungatiti dziri huku pamba homwe yawo ndiyo vasida kuti isare yega. Handizive kuti izvozvo vari kuzviitirei. Pakanaka saka regai titi saka pacho patiri panapa pakasununguka kuti muite project iyo. Aiwa pakasununguka hapana problem. Handiti aiwa vari kuzvinzwa mai madzima maita basa. Aiwa tinotenda. Regai ndigozofonera mofa vakamboya kuno kuvai ndinzwe kuti sekutaura kwamaita kuti vakauya vakati ndichambonosuma vamwe vangu. Ini ndakazovafonerawo vanditaura izvozvo ndomunga taito communicate vauya here mukati vauya ndataura navo vatori kuya mangwana ndomunga taikupa update ndomamai madzima mangwana neniwo rekanibva ndataura kumhuri yeZimbabwe ndakaneta. Handiti mazvona ndozandikuti handidi kuti chiite kunge chinhu changu nekuti ndozoona kuti vanhu vangona kuzondibvunza kuti newe Robert interest yako ndiyei panyaya iyi. Handiti asi ndinge chikuti senyaya yandakasvika pairi makaenda vakatondipromisayo kuti ndozvichaitwa ndinge chikuita follow up iwe. Saka munhu akanditi ndichaenda mangwana ndikazomufonera mangwana kuti waenda here oti aiwa pane zvisina kuzomira zvakanaka ndifonere mangwana ndofona futi zvinopedza ndakutange ndakuvanisa saka ndakabva ndamirawo. I think pane about 2 weeks pandakaenda kuChiweshi no ndakatovazivisa ndakati no ndiri muChiweshi asi ndichapfuura naikoko tinzwe kuti nyaya yamira sei. Vakati no wakasununguka ndinenge ndiripo asi ndakazononoka kupedza kwandanga ndiri. Because even paakatoya pachona akati ndoda kuenda kunobvunza vanhu vakakudzinga ito vakadzinga svikiro vakamira sani. Akanga ari interest yake podaita zvinhu zvake but handizokuti paakazobva akazofungei handisiwo zvangu. Munhu ari right zvake haana hake problem. Handidi kuti ndimuti ane zvakaipa zvaakauya. Handidi kunyeba. Akana neni handisi kuti munhu akaipa. Asi chandakazoramba ini kuti ndisarambe ngonzi mangwana. Anenge anowandirwa. Pakuwandirwa nezvinhu zvakafanana neni ndinotowandirwawo asi ndatozoona kuti reka ndiende mukuwandirwa kwangu kuti imimi mupindewo pauwandu hwezvandiri kuita zvachizvo. Saka chikumbiro chedu ndechekuti kana mhofu vachiwandirwa ngavatorewo chikamu ichika vaise muuwandu hwavo imomo vateketudze vakwanise kuuya pamwe zvitori nani. Ndichazonotaura navo kuti vadzoke vachiti inini amai madzima inini hama yangu kunyange ndakauya ndakasvitsa shoko kuvakuru asi ndakundikana. Zvaive nani zviri nani neniwo ndichazotiwo rimwe remazuva ndadzoka pamwe tichazosvika pakuti mai madzima nyaya yapapi motondiudzawo kuti makundikana kumhuri yeZimbabwe nekuti maedza ndepesi pamogona endoziva kuti munoramba muchiedza mwana ndewenyu ende muda kuti zvinhu zvese zvifambe asi zvichida panyama munochakusvika pakuti taneta mabvira kure nemwana mapromisi zvichingonzi ende mozotarisa zvinhu zvacho zvokudiwa zvinhu zvidiki hapana chichakambokura. Handiti mazvona zvinhu zvidiki hapana ende unobva washaya kuti saka chii. Ini ndaimboti ngatiti Tanatswa ari kunyepa. Handiti regai nditaure mhuri yeZimbabwe ngatiti ari kunyepa ngatimuedzei timboona kuti ari kunyeba here. Ngatimuedzei ngatibikei ususu zvaari kuda ngatiteedzere zvaari kuda tapedza apa tozoti iwe unonyeba iwewe wakatipedzera nguva yedu chete. Even nebamukuru ndo zvawakasiya wataura kati chifi tomboti mwana ari kunyeba
Andi munhu ukapiwa demo ukanzi donedza muti unofanira kuudonedza. Zvino mangopiwa demo hamusi kudonedza muti wacho. Saka toti aita problem apa ndiani? Mwana here kana kuti ndimi chweshe? Handiti mazvona. Saka chikumbiro changu ini ndofunga kumuridzi kuti dai vakaisa musoro pamwe chete, kana takaisa musoro pamwe chete. Zvudiwa natanatsa tozviita. Tapedza apa tozoti takagara soka. Tinazoti pati takaitiswa. Ni mwana wewe. Ni mwana wewe. Takaitiswa ni mwana ane 13 years unozwa kuti takadai takamhanya takadai so. Saka ndo chikumbiro changu kumuridzi kuti vari kunzwa vane masvikiro vanokwanisa kusutsukidza dare ngavauye nechido chekuti regai ndiende. Boza mwana kana kufunga kuti kuenda uku zvine muripo kana kuti zvinochi hazvina muripo anditi kuzvipira kuti kandiende ndinoona zvakamira sei ndoona dai tozitekedza tasvikapo tozoona kuti patinopera kunopera gore rineri tinenge takuti chinhu inini ndirambe ndingodzoka tichitaura chinhu chimwe chete handitika maita basa aiwa zvakanakai ita basa nemi mati pane mamwe mashoko amanga angasara ane chekuita nekwa-DA. Takaenda kwa-DA tanosvika ndobva toti tipinde ndobva tanopinda ndobva nditi ndine nyaya yandikanzwa yemwana ari kupoterwa nemhepo yenyika imwe ndikati hongu ndobva ndamutsanangurira mafambisiro azvoda zviitwa makaenda here kuna chief ndikati hongu takaenda chief wakati kudii ndati chief wakati mwana ngaaende kupi ngabve mudunhu mangu aende kupi musha kwawo zvikanzi chief ipapo wakaita wrong 100%. Havana kudzinga Tanatswa. Asi kuti vakadzinga svikiro. Zvichatiremera munyika muno. Ndo mashoko akataurwa naDA akati ndichazonomuona saka aiti Monday atabva painge iri holiday. Aiti chief ndamufonera achiti mazuva ndokuenda kuchikoro kuuniversity. Saka ati ndiye musi weMonday nditi sei ndizomuona. Saka ndakamirira kunzwa mhinduro kuna DA kuti pawakaona na chief Chweshe wakati kudii. Anditiya. All right. Kana muchida kuziva nhoroondo dzepasi chigare, kana muchida kuziva zvakawanda zvine chekuita nechivanhu muno muZimbabwe, chamunofanira kuita chete kusubscribe paZim News Beat TV. Izvi zvinoita kuti pese patinenge takukupai nhoroondo idzi munobva matumirwa notification iyoyo inoita kuti musasaririre. Chamunofanira kuitawo zvakare kujoina WhatsApp groups edu. Tine WhatsApp group 1, 2, 3 and 4. Imomo ndimo matinoisa malinks ayo anozokudrivai kuti muende ku YouTube channel. Remember also tine Facebook page apo zvakare kamunokwanisa kuenda munoona nyaya dzatinenge tichikupai. Tinokupai nyaya dzinoitika kumadzimambo angave Chief Dotito, kubva kwaDotito Chief Kandeya kuMount Darwin, Chief Chinanga kumTawata Tower, Chief Headman nemhari kubhoera nevamwe vakasiyana-siyana. Tinokupaiwo zvakare nyaya dzinoitika kumatare, kumasvikiro, kung'anga vangave Sekuru Tasvu, Sekuru Kanengo, Sekuru Nyangatayani, Sekuru Chamunorwa, Sekuru Achapora naSekuru Shumba. Ese matare iwoyo tinokupai. Chinangwa ndechekuti mudzidze uyewo zvakare munofanira kuziva kuti vanobatsira vanhu vanenge vane matambudziko akasiyana-siyana. Musasaririre muchingokomenda kana kushora. Kana usingatende muchitendero chiri kuporesa vanhu usashore chimwe chitendero. Kana usingatende muchivanhu usashore uchiti chiKristu ndo chakanaka. Kana usingatende muchiKristu uchashorewo zvakare nekuti vanhu vakawanda vanenge vachipona kubudikidza nechitendero ichocho. Nhasi tiri kupi sekuziva kwamunoita tingati musvondo kana kuti mwedzi wapfuura takange tichitaura nhoroondo ine chekuita nezvenyika ino ya mutungamiri wenyika vaMugabe, mafambiro avakaita. Pakutaura ipapo pakazobudawo nhoroondo zvakare ine chekuita naMbuya neHanda. Nhasi tashedzwa kuno kuConzession uko tati regai tinotaura nemuchemberi ari koko ari kusvikirwa nemhepo yaMbuya neHanda. Iye zvinezvi regai nditaure naamai vari kuchengeta mwana ari kusvikirwa nemhepo yaMbuya neHanda. Tinzwe kuti nyaya iyi yakanyatsofamba sei uye zvakare mhepo iyi yakasvika ipapo rini zvaita sei. Amai Madzima makadi zvino? Makadii. Tiripo izi mutupo ndiye? Tiripo Moyo Chirando. Moyo Chirando. Kumushande kupi Mai Madzima? KwaMutoko kumudzi area C. Saka muri under Chief Mutoko. Hamsati maSamon, hamsati madzipara iko.
kana tichasangana iko kanizoti ndakambokuudza mai madzima kuti tichasangana panapa handiti ka saka madzima ndora baba madzima ndora baba wemwana handiti ka muri yenyu yakakura sei ndine vana 8 2 vandakaita vana baba vavo then ndobva ndazoita vekwamadzima kune musikana ane 15 years kuti uyu ane 13 years musikana ane 15 ndiwa 2010 kuti uyu ndiwa 2012 ndakamubereka musi wa 21 January it was 2012 saka paane 13 years kuya mukomana akazoshaya ndakabereka 2014 kuya umwe mukomana wandakazobereka 2016 kuya uyu akagara apo koya uyu venhara koya mucheche uyu but uyu havasi vefamily yekwamadzima handiti munongozivawo munhu kana une zvauri kufamba nazvo zvikuru unofesa machallenges akakurisa handiti aiwa zvinonetsa ndoda kuti titaure nezvemusikana ane 13 years patinenge tichitaura ndo patinenge tichizosvika kumachembere handiti ndogona kunge ndichitaura ndichidai toita kunge tisiri kuvaremekedza asi tinotanga nemusikana asati apa ane mhepo kuzosvika mhepo yaita sei yasvika mhepo inosvika pamwana inosvika anonzi ana pane mhepo apo ivo vachitsanangura muchembere vakandi ndoda kuti ndibvire kumashure ndizvo apa ndandabvudza zita rake rekuberekwa chairo uyu mwana uyu anonzi Tanatswa Madzima Tanatswa Tanatswa achinditsanangurira inini kozi isusu kumba kwedu kwaHarare kwaSpindle Park ndokumba kwedu isusu saka iye akataura akati inini ndakanzi ndinogara nzvimbo yeMazowe ipapo anga akuenda grade 3 first term ndikati chikonzero nei zvikanzi ndarota ndiri nzvimbo yeBulawayo asi pane munhu anga akadamburwa musoro anga anditora ndobva andibereka kumusana kwangu mumasaidhi make umu mama inechi makomrade akanga arimo achiti yo andakaberekwa nemukadzi yeye saka anditsanangura kanditi enda unogara nzvimbo yeMazowe ndokwandichakutsanangurira zvizhinji kupi ikoko izvi abakazvitaura it was 2020 mamuri muna November ndobva ndaitakanenga kuzviignora upenyu hwekuti ndinogara musango handitomboziva kuti tiri kuenda kupi kana kuti tiri kuita sei akangomuka nekuti utaurira izvo then mumashure aimbotsanangura achiti ndine hope dzandorota achiti akarota zvinhu zvake zvobva zvaitika achirota zvichiitika asi andakuzivawo semunhu ndaidzidzirawo kunzwa matare andinambobvira ndakazviita saka ndopatakarongedza zvinhu it was 2021 muna February ndobva tadhiraivha chakazoita kuti murongedze chii chikaita kuti tirongedzai nawo yekuti akatanga kuti haadi kudya chingwa haadi kunwa dringi kana mafuta chaiyo kuzora kana achienda kuchikoro aizvimba sipo chaiyo akaibata anozvimba maoko esai haatobati zvese izvozvo saka ndaisvika pakuti ndorowa mwana ko munokundiroerei handifanira kunge ndichiita izvi zviri pandiri nini toti zviri pauri zviizvozvi zvandisiri kuziva ko akupenga here ndorowa chi ndorowa mwana handifanira kunge ndichizora mafuta mama handifanira kunge daikana kutokuti mama kwachona handina amai kupi kumberi kwangu ndati zvanhu zvizhinji munononzwa kumberi ngatibvei pai muguta ndanzaifanira kugara pai muguta ndopatakabva kuya patahaya rori yatakahaya ndopataenda pane kunonzi kuSunside kumberi pakati nepakati pemakomo hapana kana misha noti tozone misha yevanhu maybe 9 Ks kuti tione misha yevanhu taakubva pasango iroro pakati nepakati pemakomo ndobva tatanga kugara papi ipapo akakudhairekta ipapo ndiani ndiye mwana yakati direct ipapo aiti chii muchibva kwaRarare aibva driver madirections fambai makadai fambai makadai kusvika tinosvika pani ipapo tinonokwidza gomo then tozoridzika kudai so zvoti kana titori ikoko tinotoona kunoko tumba tunotodeke kana tanosvika pamusoro pegomo but ipapo padepression patatiri ipapo ndopatatanga kugara papasvika zvikanzi panapa ndopananzi tese tigare hapana kana musha hapana kana chii saka tatatakura tende redu atatatakura ndobva takumbira nevana wangu ivavo ndobva takumbira varume vachona vakatibatsira kunodhiraivha ndobva wasiva tikakira tende riyari ndobva atoti inini hazvigona ndigare pai mutende kune imba ikufanira kuzowakwa inenge ine musuwo mingani 3 papi ipapapo ndoimba inga ndifanira tese chigara iri imba yeuswa ine matanda zvinoitwa nani izvozvo ina handitesei handizvikwanisi kuzviita zvanzi hakuchaona achaita sei achazviita ndobva tagara then
tagara ipapo ndofunga tatine 2 days tiripo patatori nevana vangu avo ini namuchembero tatiri mukati mutendi mwana wangu mukomana asipo panapa ane 8 years ndiye akati mama kuri kuuya imbwa dzakawanda tobva tangoti akuda chi vavhimi vari kuita sei vari kuuya saka tikazoona yowe haisimbori vavhimigirini avhimikana vari kuuya dzisikana imbwa atori makudo anga akawanda yai asvikawo 1000 something aine mbudzi but mbudzi yanga yakashonga kushonga kwayanga kaita iri yebrown mbudzi yaifamba iri pakati pemakudo iwaya saka ndobva ndati naye muchemberi kwezvi zviri umborevei kwezvi kuti tinoona mbudzi ichifamba nemakudo esandakambona zvakaita sezvakadai ndobva ndichakudzai mashure mazuva mangani matatu tinoti mire ipapo mati makati naye muchemberi sei makanga makutoti naye muchemberi chakaita kuti ndidaro inini ndine hope dzandikanga ndarota ndichiudzwa kunzi kose uchiramba uchidedza nezita apa tanadzo uchiti tanadzo hauzizo here kuti mwana wemukuru kwauri unofanirwa kuva neruremekedzo kuti ukamuchemberi ndozvakaitwa ndite sei ndimuti muchemberi saka makuda aya pane gomba ranga ririko sezvo zvokuti ndaona sekuti kunzvimbo kwaitwa zvemining ndobva anorongana akaita zvekutarisa kwatatiri so mbudzi yakagara iri pakati zvezvokuti inenge yakaita zvokuhwarara kudai so iri pakati muchemberi ndobva watanga kuisa mafembo avo pasi vachiti chipururudzai chipururudza tatinavo vana vangu ivava vanozviziva zvese kana mukazovatora mukawanda navo parutivi vanokwanisa ngokutsanangurira izvozvo then makuda ndobva atanga kuita sei kufamba pane muti wanga uripo mutarara ngokachorwa namuchemberi avo handizoiti waida kuita sei kugadzira chii sapane gudo hombe rakapesera kusvika ipapo mamwe ese akutokwidza goma achita sei achienda but aenda nedivi ripi iri rekumabvazuva iri ndobva raenda bva ranotyora chii ipapo papachorwa imuti uyu ndobva raenda rakaita sei rakaruma achikwidzawo futi chii kwaenda manomao makudo ndobva zvapfuura then after 3 days makuda atakamaona futi akunodzoka kune trenji iriko so akunodzoka achidzika nemutrenji me ndobva ndati makani chazokudzai mashure mazuva mangani 3 zvikanzi maida here kuti ndiuye ndiri mbuni sekufamba kwandaiita nguva yehondo ini chiratidzo chandakakuratidzai pai ndini Charwe ndaifamba nemakomrade nguva yangu yehondo ndomafambira andaita sei andaita asi ndaya sechiratidzo chemhuka kuti musatyeka mukati merinosango ndobva ndati wow ndobva tagara zvedu then tagara after 2 weeks pakazoya vanhu vekuministry of mines nevekuema vaifamba pai musango imomo ndobva wabvunza wakati kwemi muri kuitei musango munomo ndobva ndavatsanangurira saka pana baba vanonzi Vaneya mwana wavo ndidoctor ivo handizivi kuti vanoita basa rei hangu havana wavo kubva wakandibudira pachena ndobva vati zvamuri musango munomo kana chikafu checho munochiwanako ndati kutonetsekana kwiga zvichenzi wow saka baba vachibatsira vachitibatsira zvavaida kuita zviye zvokuti varejiste maini yavo wane maini yavo musango havana kana kutozombozviita baba vaivai vanga vafambira vanga vaine veministry of mines nevekuema vachida kupega kuti vaone maini saka pavakasangana sindopatavatsanangura dambudziko rangu ini ndo dambudziko randinaro vatondibvunza vakanditi ko baba wemwana wari kupi ndobva ndati vakabuda kumba itwazi 2020 musi wa13 October ndopawakabuda isi ndobva tachizoenda uko muna February ndobva watobvunza vakati ko chakakonzeresa zvochii ndikati handizivi muchemberi havadi kuti ndigare nevanhu rume nokuti havade tsvina pavari zvachinzi wo ndobva tatogara ndofunga takaita gore rese baba vachiita sei vachitibatsira then baba vakazoenda ndobva muchemberi wazoti handei kupi kuchiweshi ndine kudare kwandoda kuenda munokuziva here muchemberi hongu ndinoita sei ndinokuziva ndobva tambobuda musango bva taenda kuchiweshe kuya kunonzi kwaJoshua anova Miera Tembo tanosvika kuya Joshua uyu akatsanangura dare iri sezvariri asi akati handigoni kuti ndiite dare riri pane mwana dare rakakurisa ini ndaita mwana ndaita mwana mudiki handingati isvikiro yesuch but munhu ane manjuzu ndobva tabva paipai ndobva tadzokera futi kupi kusango uku it was 2022 antika 2023 madays ema-elections ndobva muchemberi ndobva watsanangura kati ndiri kuda kuti musimuke musango rinwe muende munondionera anova mambo enzvimbo inwe ari kutungamira achizviti ndini mambo asi haasiri anova mambo haizita uri kungonzi ndiye akaiswa pachigaro but haasiri mambo aifanira kunge aripo mambo achazoiswa nekufamba kwenguva pane kudzvanyirirana kwakaita
wakaitika ipapo ndokushandisirana masimba ndobva ndazviginwa kekutanga kechipiri ndobva zvatsanangura futi ndobva ndazviginwa kechitatu ndobva zvataurwa ndobva ndazviginwa kwakangoya moto wakauya ndizoti moto wakabva nekupi ndobva wasvika bva wapisa tende ndobva wapisa imba yakanga ine machira yawo zvese ndobva zvatsva takabuda musange moti tisina kana chatatinacho ndobva takuti toenda kupi ndobva taenda pane umwe musha so unonzi kwaGomba ndata sekuru tokumbira kugara papi panopamba takaya musango so zvikanzi ndimano maita ronzi pane vanhu vakawanikwa kwari kusango uko tituwana ndikati ndini ndobva watipa kucottage kwotese garai ikoko nemablankets awo akatipa nyaya yake totizotadze kukwirirana sekuru iwawo yaya nyaya yekuti vanga vakundida ndobva taita clash nasekuru iwawo ndobva watidzinga papi pamba pawo ndobva taenda pane rimwe gomo panonzi paRamahori ndobva tatanga kugara ipapo papane mukomana akanga aripo ainzi masinyorita neumwe ainzi mandengu nasekuru band ndobva watibatsira wakati chigarai mupi chifanira kugarai kana mazokwanisa kuti muende kwamambo mozobatsirika muchibva papi muchibva pane then chembere ndobva wati hazvigoni kuti munzi muende munoona mambo futi ndisati ndanotsika kumusha kwandikaita sei kwandikabere kwandanzi ndinotsika ndinosanganzana natateguru wangu chembere kumusha handite sei handikuziwe zvikanzi kwazvimba ndati handite sei ina handikuziwe kumusha zvandikutungamirira ndati zvino hatina makwati ekuita sei ekufambisa zvanzi ndichakutungamirai muwane chii ndikati kana zvekupfeka chaizvo hatitorina kuti tite sei tiendeko ndichakutungamirirai pana amai vakabva kumhondoro vanonzi Nyakudirwa vanova nedare ravo zvikare kupi kumhondoro ikoko ndobva handizoti nhamba dzangu inini vakadziwana sei zvinondinetsa nyangwe nanhasi kana kuti mukufamba here kwatakaita kwatikamboenda kuchiweshe kana kuti handinyatsonzwisisa ndobva watifonera wakati toda kuita sei toda kubatsirwa dare rangu mapfuma akaita sei akandinongedza saka ini ndine hope ndikarota maererano nemwana wamina ekupi ikoko ndati wo ndobva wauya amai watakati watambira kumatutukofu dzeusiku ndopatakawatambira amai ndobva wasvika pa ndobva watobatsirwa zvakanaka ndobva watisira 300 US ndopatakabatsirana vatatenga hembe vatatengawo tumablankets edu vataonawo mari yekufambisa kuti tiende kwazvimba takabva kuno zvishuwa anosvika kumbari zvanzi pindai mubhaziri ranga rakanyorwa kunzi Murombedzi, Masiyarwa, Notoni, chichi tapinda mubhazi muyamwe tiri kuenda tanosvika munotoni ndati muchembere hatirasike here zvikanzi hatimborasike kana tasvika ndichakudzaita sei dzikai sati kanosvika pasign post yange kanzi Madzima primary zvikanzi driver tokumbira usiye chi utisiye papi pano zvishuwa ndopatakasara paipai ndobva tatanga kufamba takafamba zvezvokuti wange tiri kudzimaidzwa takati famba tambotiendera tange tiri kudzokoko tanosvika paMadzima pachikoro paipai ndobva tatanga kudzoka futi ana muchemberi road ndeizvi hatina munhu watakavhunza handidi kunyepa zvikachinzi mukuona musha uyo wakaturikwa neredhiyo ndo musha wamuri kuenda iwoyo kozi nini wamweni wangu natizva rangu ndakawaona kamwe saka ndaivaziva ndobva tafamba patanosvika pamusha paipai tichinosvika pamusha apo umweni wangu wakanga wakagara vachidya mengo ndobva wati ndimaitine ka asi takatambirwa nemumwe muroora mudiki mukadzi wabamunini ndobva wanditi shoko rawakatanga kutaura nderekuti kana iri nyaya nehanda yamainga pano ine handide kuinzwa hatina zvatata vatsanangurira asi ndo mashoko avakadi avakataura saka vakabva vatanga kufonera baba yemwana chiti mukadzi wako auya ane vana chichi wauya nawo zvikachinzi ko zvanzi auya kuzosiya vana here ndikati handakuya kuzosiya chi vana asi kuti ndangoti vana vatsike pai mumusha saka atezvara wangu akagara ndopa wakati akudo wanenge wakafamba wakanzi vanangu ambonotsika kupi kumusha dzawo ndobva watobata dhishi ravo munodya nyama here ana muchembere nyama handite sei handidyi hanzi kana yakaoma zvikanzi kwete handite sei handidyi vachitendera bva watanga kuchema ndopakasimuka mwana uyu aichema ndaamweni wangu kati koona ko gogo muri kuchemei zvikanzi hapana ndobva watongopukuta chi misodzi ndobva watiwa pamapota wakati bikai nokuti muchembere hadi kubikirwa nemunhu anobika wega achitoti poti ane handa yakuibva kai ane handa wakutokanga kawa ndiwo mbuya Madzima vaive vachitaura zvawaita se zvawaitaura then mangwana acho makuseni ndobva tamuka ndobva sekuru wemwana ndobva wazodedza mwana ukamuti uya kupi yakuno usatedzere zvani zvambuya vako chiwano chiriko ukasatedzera zvaunenge uchiudzwa iwe unopetwa kuzvinzwa waudza chi mwana uyu ndobva tatobva paipai ndobva tatokwira tatese ndobva tadzoka
then tanosvika unofana tangoita 3 days ndobva taona vamwe sabhuku vanonzi sabhuku jinga unogara kumberi uko kuzanadhoko kata ndandiri kumbirota sei kuti tinoonawo chief amene tinowaona sei nyaya yenyu yakamira sei ndobva ndavatsanangurira zvikanzi ameno kuzi kune mumwe musikana akaendeswa kupi uku amene anzi kunonzi kuye kushawarunzi ndikati inini izvozvo izvo hazvo zvandafambira inini nda kuti taure mashoko atakatumwa nani namuchembere chete kuna chief chweshe zvachinzi tasvika kuya chief chweshe hatina kuwaona dhei iroro manditikanganisei tichiri kwazvimba kwazvimba tatodzoka makaonekana sekuru vatanatsa vamudza kuti teedzera chivanhu nekuti ukasachiteedzera ndo patata kutosimuka tichidzoka kuya kunoko saka tinasvika ndo patikazotsvaga sabhuku anonzi sabhuku jinga kana kuti potai ndobva tatida kuona chief wenzvimbo ino ndobva ati nyaya yenyu ndeyei ndobva ndamutsanangurira ndobva ati machifu achanetsa ita sei kuwana ndobva tapiwa madirections ekuenda kwachief tosvika takaburuka pamashops panonzi parivers takakwira bhazi atakakwira tosvika pamashops panonzi parivers ndobva tadzika papane mupurisa anga ari panonzi rusunda nevamwe amai vanonzi amai mumba ndobva tati tokumbira kubvunza rodi nenda kwachief chweshe zvikachinzi iye irapo saka ava muchembero wangu akamira kurodi vasara nevana wana kusvika pane vanhu vayo anzi sorry muda kuenda kunoitei kupi ikoko zvana mai mumba inini ndinotonga dari namambo zvikanzi navarusunda isusu tisu tinosunga vanhu mupi muno mundama ndati ndikati kuti ndizvitaure regai ndidedze varidzi venyaya vaite sei vataure vega saka tiri panguva yekuti ndidedze varidzi venyaya pane murume akauya anonzi Mutema nobva asvika akati nhai imi wanimi zviri kurodhi kumambozvionawo here nemurume uyawe anzi chizvikanzi uyu mwana ane dari kamwana ane svikiro nemurume anonzi Mutema ariko kurivers uko zvikachinzi namai mumbo aya nyarara vanhu vada kutaura nachief tisatanga kuita sei kuvagamuchira handimukona Mutema ndobva pane namba dzachief chweshe here zvikanzi hapana munhu anadzo Mutema ndobva ati ndinadzo mufoni mani mangu ndobva wafondera chief chweshe chief wakati ndiri kubhindura pane meeting yati ibva ipapo pane meeting yatinayo saka chengetei vanhu wapi vanhu ivavo zvamuri kuti havana mari yekudzokeresa vachengetei ini ndo yamangwana exactly 2 o'clock tosangana nditaure nechi nevanhu ivavo alright bva tapiwa mari yekunzi tidzokerese kupi kuramaholi kuya kuya then mangwana achona takaona mota ichauzotitora mota yakangodai ati yanga iri yeblue yasvika mota yandobva tatakura vatasvika vatanogara pamashedhi pachikoro parivers chief chweshe aindobva watomira makadi atipo makadiwo zvikanzi manje mota mangu makazara chini zvinhu motera kupi kumba zvishuwa takatera takati amai mumba vaya nevamwe vanonzi varuzvidzo vaizviti ndiri mucomrades navarusunda ndobva taenda kupi kumba kuya tanosvika kumba kuya kwachief chweshe vasvika takatambirwa zvakanaka havana kuti harasa chief chweshe ndobva wati nyaya yenyu yakamira sei inini zvimatara nditese handizvikwanisa ndoda kuti ndikupei $10 mobva pano izvozvi hamuchadzokere kupi kwamabhoko ndoti muende kushawarunzi munokuziva ndati asandamboita senamo asi muchemberi wakambotsanangura nezvazvo saka muchemberi poida kuti vataure vachida kudza vachitaura nachief chweshe mai mumba wakati zvatotaurwa nachief ndizvozvo kuti itoite musasina muchitongesa muchemberi kutongesa chief ko vatongeswa papiko handii muchemberi ndowada kutaura nazvo kanzi kana imimi endei kwamaita sei kwamaudzwa hazvina kuipa ndobva tasemuka paipa tangoti dzikei gomo rekubva pamba pachief pakauya nyoka ndobva yanotandarika pamberi so muchemberi ndo akanga ari pamberi nyoka yakabva yamira zvezvokuti nyoka inomira yakadai kumamira anga kaita nyoka yakatandarika pai nyoka yebrown yanga ine muline wewhite pakati so muchemberi wakabva wamira ndobva ndati kochi ndobva waramba wakanyara saka warusunda inyoka rusunda yati ataenda nawo vaiwai saka muchemberi kunhu kwatanzi tiende ndanzi ndisaende kwakasviba kunhu kupi ikoko zvikachinzi imi mufanira kuteedzera zvataurwa namambo zvikanzi muri kundipikisa asi ndanzi ndisaite sei ndisaende anyway gaite sei tiende takapinda mumota mvura yakatanga kunaya baba tiri mupikapu takanaiwa zvandisingambofa ndakakanganwa tasvika pamazowe kubva tazobatsirwa namwe baba vanonzi vachawarika kati kumuri kuenda kupi nevana kuri kunaya dai pindai mumota tapinda mumota mavo takunosvika panonzi pana Makondeo tiri murodhi yekuti tabuda Criston Bank tadai so pane panonzi pana Makondeo pane rimwe gomo so pamakokero use kana makambonzwa nezvapo mota yakabva yanyarara ipapo ko
todini apa mota yangonyarara apa zuva ranga rakuda kutononyura mota kudai bva watsvaga electrician mota ingamuke kudai mota ingamuke ndobva tarara tiri paipai then mangwana makuseni bva tamuka patanga kufamba netsoka takafamba ngati zvisviko maybe 7 k's kubva ipapo tinosvika kumba kwasabhuku kwataita sei munokwadzana aiwe sorry ndobva tafamba ndobva tasvika pamba paina tichisvika takaona sabhuku wai varipo ndobva wati regai ndidedzochi vamwe varume wanditoona chi matari varume waye ndobva wadedzwa ndobva wauya ndobva wanditi imimi ndimi munoita sei munoziva masvikira anoita chi uchemberi tokumbira muite sei muasume kuti vana vairasha wada kutaura nani nini muchemberi vakabva wagama ipapo wakati kona imamoyo iwe unoda kuti undisume kuti uri werudzi here rwairashawa kuda kundisuma kuti nditaure nechi nemweredzi ndimukona ndakabva ndanyarara ndakati sori ichi sori muchemberi ndakanganisa ubva kwinya umwe munhu achinzi saka mwana yani dare zvishuwa tozvakataura zvikachinzi neumwe akauya ipapo zvikanzi isu da kuti tisume ndakusuma ndega nditaure namuchemberi saka zuva ranga ratodai ngaratokwira zvikachinzi ko munogoda kutaura namuchemberi nguva inoi mudzimu ane handa here komuda kusuma kana kuti hamheni umwe mudzimu yamudata sei yamuri kuda kusuma mambotaana nehanda zuva rakakwira kudai so vanhu vaya toni vakutanga kutorovana vatobatirana matemo paya yakakakaka vanhu vaya kuda kutorovana uyo anga achizvita anga abatwa nemudzimu wachona anga achiti ndanga tichisuma anga akutaura zvemudzimu vasimuka hamheno mudzimu unopfeka bhutsu here vatakura zvinhu zvake zvaanga aya nazvo ndobva atobva paipai isi ndobva tatosarawo ndobva taoneka tabva papi ndobva tabva ipapo ndobva tadzoka kuno hatinozombotaura nachief chiweshi vatagara then takazotsvaga matendi ndobva tabva paipala mahuri bva taenda kunonzi kutsatsi tiri kutsatsi ikoko pari pamba pevamwe amaiso vainzi takaenda pamba panonzi pekwaabangura patida kuti ndikubatsirei pekuita sei pekugara ndobva ndati saka tinosvika pamba pa pane dzimba ngani 2 kitchen nebedroom dziri dzeuswa ndobva wati mimogara pai mukitchen ati urai zvakanaka ibaba saka tiri kugara mumba mabangura ipo twachinopinda pai mukitchen muyami muchembere ndobva wati inini handidi kutsikirwa dare rangu nevanhu rume handitodi vanhu rume pedyo nani nini saka utsika mune muchitanga mune mutokangasa zvakaita sei zvakawanda vabangura ndobva wati saka mai kana muchindirambidza kupinda mumba mangu buda kuti ndiite sei muchazviona zvenyu ndovabangura vaive tarara usiku vakangoya nyoka muchemberi vakangoti ndanzi muka nyoka ndobva watonditi mai Lucy muka inyoka ndati nyoka zvikanzi tonaya kutodei nekupilo nyoka inge ine black nesilver so vatadedza wabangura nyoka ndobva waya paipai zvikanzi musaiurayi ibudisei panze inenge iri nyoka ichi inyoka yewadzimu zvakana muchemberi kwedzi wabangura urayai nyoka iyi iurayai nyoka iyoyi ndobva uraya nyoka zvanzi but ndandisingadi wakabva waitora nyika iye ndobva wanoikwidibira nechimwe chidhishi so ndobva tarara ikaswera iripo kaikwidibira nechidhishi chani chao iwo hameno kwawakanga waenda kana tizoti wakazoirasa nguwai kana kuti wakaita sei hatizivi saka ndobva tikazoti naye muchembere toita sei ndobva tatenga matendi pane mari yandandabatsirwa naivo vanonzi vaneya vakamboyawo kwachitibatsira kutitumira mari ndobva tatenga matendi ndobva tanogara kusaidi kwerwizi kunonzi kutsatsi pavamwe amaiso vanzi maefdens pachaka chigara pamba ipapapo isaigarawo kusaiduku iwo achigarawo kusaiduku nemhuri yani nemhuri yavo but tiri matendi yani edu chando chese chairowa cheche chaitirwa tiri mumatendi yaikuti chichidonha chando chitonhorwa nevana tirimo imomo zvichinetsa zvichirwadza tirimo pai mumatendi saka umwe musi pakabva pauya umwe mukomredi so anonzi vabenhura sorry ndoti ndidzoke kumashure pane panhu pandasiya tiri pekwaabangura apa tiri pekwaabangura pakauya umwe murume so anonzi vabenhura akauya mumwe murume wakayana sorry ndakumukanganwa zita rake kuti anonzani vasvika ndobva wati isusu tatumwa nakomredi parirenyatwa unova mukuru wemaovheti ebhindura mukuru wemaovheti uyu atumwa nakomredi mahiya vanobva kumandaroni vanova mukuru wemaovheti epasi rino vanoona nezvekufukurwa kwemarangwanda epasi vatituma kuti tiye kuzotaure nani vana kuti namuchemberi nemwana ari kusvikirwa nani namuchemberi ndakutaura nehomwe yani yavo saka vakabva vatanga kutsitaura nani namuchemberi vachivaudza kuti inini kuti ndiye munzvimbo inoyi ndakauya nechikonzero chekuti
ndakanzi ndiende kunzvimbo kunoko. Kana chinge ndaya munzvimbo ino yemazowe, panofanira kuti pazoitwa ushushu. Kana pachinge paitwa ushushu, ndoratidza pane mutumbi wacharwe. Kana ndoratidza pane mutumbi wacharwe, pane zvichaitwa pamutumbi iwoyo. Musoro wobva kwachena, kwakaita sei? Kwakaenda uko. Makomeredhi aindobva angutsikitsira pai? Tsikitsira pasi. Saka panguva yavakabva vafonera chii? Vaparire nyatwa. Vakati nawo iri kunoku yakajeka. But yakiitwa nekuita sei? Nekukasika. Zvikanzi but manje kuti titi chiweshe. Chiweshe haana chivanhu chaanoita sei? Chaanoziva. Saka toita sei? Alright, zvichaitwa. Ndobva zvangonyarara. Kusvika tibve pekuabangura pepe. Tobva tazoenda kupi? Kutsatsi. Tiri kutsatsi kuya. Ndopandakazoona comrade waiwauya umwe musi vakatonzera bhaketi rechibagi. Saka ane bhaketi rechibagi. Chazotsvaga munga yekudiwa nani? Namuchembere pari zvino handina chi? Handina mari. Vatati hawo. Ndobva tagara. Then after 2 weeks takaona makomrade achiuya vakazara rori vakapfeka maskavha avo eZANU-PF, vamwe vakapfeka makepi. Vatosvika ndobva vatouchira. Isusu tauya tiri kubva nekuna Chief Chweshi. Tavabvunza tikati uyeni wakauya munzvimbo munomu wakauona here? Chief Chweshi wakati hongu uyeni ndakaita sei? Ndakauona. Asi mwana ndakamuti aende kupi? Kushawarunzi. Zvaanga ari kushawarunzi andauziva kuti akazinda sei. Ndakati aiyo hawaifanira kuti handaiziva ndakazinda sei nekuti tiri kushawarunzi ikoko. Ane pandandasiya Chief Chweshi wakati handigone kubatsira kuti vatibatsire kana kutitengera kana hembe kana chikafu 100% kana vasati vaziva kuti mwana uyu dare iri nderani. Kuti ivo vari kutsanangurwa zviri kudiwa kunzi zviitwe. Saka chimwe chinhu chavari kuda kuziva apa ndechipiko? Zvakabva zvandinetsa. Wow, ndobva tagara. Chief Chweshi mangwana acho ndobva wandifonera zvikanzi ndokumbirawo muuye kupi? Kumba. Ndobva ndati kwakanaka here zvikanzi uyai kuno takazoronga nemaovheti akabva kuno kuchichi. Ndobva ndati ho. Ndobva ndasuma chimuchembere bva ati ngatisaendei mangwana. Tozoenda the following day. Tazoenda mangwana acho. Nosvika paipai. Tikaperekedzwa nomumwe murume pamba ipapo vanonzi vachapa wapachaka. Tandokumbira mutiperekedze sezvo handisi kuziva kuti kwakamira sei kwatiri kudi? Kwatiri kuenda. Vanhu nomudzimai wacho endai zvei ndosana ita sechigadzira fodya yanga iva nguva yefodya. Ndobva taenda kweyo chisvika ndobva wati uyu murume wenyu here? Ndikati kwete nandina chi? Ndina murume. Zvikanzi saka sei muri kufamba nechi? Nevana. Zvikanzi vangondiite sei? Tiperekedze. Zvikanzi ho zvandokumbirawo muite sei? Musuduruke. Ndizvo ndaita sei? Zvandoda kutaura nawo. Saka panguva yavo vakabva vangoenda pasaidi pemota ndobva wadi ndobva wagara. Tawana Chief Chweshi ndoda madirections ekumusha kwechi? Kwemwana uyu. Nefoni namba dzani dzababa vake. Ndoda kuita sei? Ndoda kutaura nawo. Ndobva ndati ho ndobva ndavapa paipai. Saka Chief Chweshi handina kuona action yavakaita sei? Yavakaita panguva ipi? Panguva iyoyo. Patagara chingoti chibage chikapera waimutore chibage chikapera yaimutore chibage chisina kana mari yekugaisa kana nguva yemafuta kana chii. Ndobva wazotuma anonzi Kosi nevamwe vanonzi vaMujeri vaiwa sabhuku ikoko nevamwe vanonzi vaChikukwa. Vasvika vari vangani? Vatatu. Zvikanzi isusu tatumwa nani? Tatumwa naChief Chweshi kunzi tiuye tikubvise ipapi pamakagara. Muchasarudza nzvimbo ngani? 2. Kugara pachikoro here kana kuti kugara pamusha pekwaChikukwa. Muchembere ndobva wakabva wadaira wachiti pamusoro uyu. Pamusha pamati ndinogara pekwaChikukwa pane nhau ichi iripo pamusha apa. Handi mune hanzvadzi yenyu here yakashaya musati maitira nyara saka musha wenyu hauna kuchena. Kazi mombe dzamuinadzo makaita dzekupamba makadziwana kupiko mombe idzodzi musha wenyu hauna kuchena. Saka mhepo aigare pamba pakaita sei? Pakasviba. So saka maenda kupi? Kuchikoro. Zvanzi kuchikoro kwachona futi kune nhau. Muchembere havafanirwi kunge vachigara panhu pane ruzha. Saka tochidini zvikanzi vanovakirwa chiimba. Tatama paipai ndobva taenda kuchikoro kuya sezvo zvataurwa naChief ndobva tateedzera. Hazviri tirambe zvawaita sei? Zvawataura. Saka Chief Chweshi vakazotitora muchembere. Alright, umwe musi so. Ndobva wati vakafona. Ndobva ndoda kuti mugadzirire. Tiende kumuzarabani. Tsokoto. Tikunosanga gara pasi. Alright, inontora mupani. Ndontora mupani. Alright, inontora. Nanti tiende kutsokoto. Tiende kutsokoto munosangana nani? Na Mai Mnangagwa. Anditi. Muchembere ndobva watonditi hakuna Mai Mnangagwa tikunosangana nawo. Tukaenda pakati peguru apa. Nehoya. Ndopatukuita sei? Ndopatukuenda. Tikati ndobva ndati manje kuti tirambe muchembere azviite sei?
azviite zvikanzi mukundipikisa amen. Kuma exactly 2 o'clock wakabva wafona chief chief kunze kwakunochena zvikanzi gadzirirai ndakuita sei ndakuya asi motakura chi mablankets ekufuga kuzi muchienda makagara kumashure kupick up kumberi kuna unoda kudarika nita sei ndichinotora kuGlendale ndati hazvinoita sei hazvina kuipa ndobva vatosvika vatatotora blanket ndobva tagara mumashure nevana vedu ndobva taenda vari murodhi yeGlendale ndobva tanoti pfuure muGlendale vatabva vanotena ndobva vaenda pamwe pamba sobva vatora mamwe machembere mangani 2 nguva iyoyo matara anga akavharwa matara anga avharwa ndobva wanga mwedzi wembudzi asi vanhu vakatakura matsvimbo avo micheka yavo zvese vachingiti ameno zvawaingoita handa kuzvinzwisa saka taakunosvika mumvuru ndopakanzi chi vana ngavai vagare kupi kumberi kuziva kuti enda une mwana vari kupindwa nechando ndobva ndati havaite sei vasiye izvi nyani tatosvika kwatiri kuita sei kwatiri kuenda saka takabva tatanga kurasika madirections ndopa wakatanga kufona foni yangu chifshweshi hanzi ndokumbirawo mutudziro muchemberi wachidirector zvanzi kweni ndikuziva rwendo ndindatsanangura here ringatifambe rwendo handi ndimukuziva kwamuri kuenda zvitungamirire miite sei miende kwamuri kuenda kusvika tiite sei tisvike saka kuno kwataiendawo kwenzi kune musikana ariko ari kuzvitiwo zvikara nechi ane mhepo yambuya neanda but handi saka kumakuri kuda kunotestiwa kuonekwa kuti uyu wedu uyu neariko ane mhepo yambuya ndeupi handina kurambaka tinosvika paipai una kutoridzwa ngoma but papasina doro inge papasina futi vanhu vakawanda paine tumadhara totokazodza bute kumeso kaita sei ndobva tatodzika paipai chemberi ndobva watobudawo ndobva wamonerawo jira ravo rawaita sei rawakamonera ndobva watodzika bva yapaipai ndobva wapiwa rupasa rwaridzi muchemberi ndobva waramba wagarawo pasi saka musikana ndokwakabva kwaakabvako zvanzi hapana apa pana zvokuti mhepo apa mhepo ipiyo iyi mhepo yakadai so kuna mhepo yakadai so une mhepo yacharwe iwewe une mhepo yacharwe charwe ariko akarara kuhiro seikoko kuti zvako zvokuswera uchinyepa kuti hanzvananzi ida kuratidza pane mutumbi wacharwe kuratidza pane mutumbi wacharwe ndopa ndakati inini naimi ndokumbirawo kubvunza muchemberi wambokutsanangurira here kuti panapa waingei kana kuti uye vadedzwa nani ambonyatsowadedza hanzvasore muchiitisa chief chiweshi sapa paina chief wata naiwo chief chiweshi ndo machief anga ari papi anga ari papo chief wata wawo musikana ndiye uya aituka uyu chief chiweshi wawo ndi uyu wawanga waendawo naye kupi pane vanhu apa saka tiri panguva iyoyo musikana yakabva anoita se abva anotema muti unonzi mukondi ndobva waya achimhanya da unodyisa chi uyu ndopandakati hazvigoni ndobva ndatora mwana wangu ndandakabata mumaoko bva ndanorarisa pai kumota ndikati iwe musikana yoenda akuzokurowa iwewe kana tiri pamatare ngati zvimatare kwete kuti uite zvauri kuita kusvikanzi tinavo mai madzima vari kuchengeta mwana ari kusvikirwa nemhepo yambuya nehanda vari kutitsanangurira apo pavakanga vaenda kunzvimbo yekumuzarabani uko ndofunga kwanzi kwanga kunoitwa matest ekuonekwa kunzi mumwe ari kugara munzvimbo yachief wata ari kuzvitiwa ari kusvikirwa nemhepo yambuya nehanda naivo zvakare vauyawo newavo auya nachief chiweshi muri kunzi mubvisei munomurovawo inini ndinanzi wabvisei mende munoita sei munovarowako ndopandakaramba svikana chief chiweshi azviti musarwise chi amai avo noti mhosva inozodzoka kwandiri saka panguva yepa ndikuti ndasiya inini mumashure ndipekuti ndakabva ndazofonera kune vanhu vepresence office vakauya mumashure umu kwakauya vanonzi Mr. Gwatidzo mukomana veintelligence kuti vauye vakomana vakanga vafonerwa nevanonzi Dr. Viremo Dr. Viremo vachinge vaudzwa nevanonzi sekuru Munyanzi kune mwana ariko ari kutambudzwa kuRivers mwana haana pekugara anonetsikana chikafu chake chokuti adye nokuti haadyi zvese zvinodyiwa nevamwe vanhu mwana yakunetsikana singati hana munhu anoita sei anokwanisa kumubatsira ndopakatumwa vakomana vepresence office vakauya nevekuculture kwakauya anonzi Nanla Makumalo nevamwe vanonzi Hanana Nzou vakawanda mazita avo vanhu vakauya vakabva kuculture ikukuku kuti mukuru wavo anonzi Stefania Mukusha haana kuuya but aingokomunicata chi ari vese ndobva waya kwekwe saka vasvika vakanopfuurira vachienda kumba kwachief chiweshi ndoko vakatangira kuita sei nosvika ndobva vataura nachief chiweshi ndobva vachizodzika kuno but chief chiweshi haana kudzika vakatumira mudzimai wavo
nevanonzi vamujeri anova sabhuku ikupi weikokoko ndobva waya patatiri asi wachinosvika ndobva wati isusu tauya sekutaura kwatikaita nemi pafoni toda kuti titaure nemhepo saka muchembere ndobva wakabva wadera wachiti saka zvese zveitsanangura mimi chiti zvechimbotaurwa nayo nechizvona munyama yangu here kana kuti ivo ndo vanenge vachitsanangura papaita clash zvikachinzi nanonzi nzou chiri kunetsa kuti dare risaitwe chii zvikanzi hapana hama dzemwana zvikanzi iwe muchemberi wachona vakataurere vakati zvoda kuitwa paine hama dzangu ndikati kwete havana kudaro vakangoti pane nhau iri kuda kunzi iite sei iitwe asi hazvigoni ndinokuratidzai mutumbi uyu pasina mutungamiri wenyika saka ndo pari kuita clash yevanhu ipapo vanhu vasi kuda zvipi vanhu vasi kuda izvozvo wow zvanzi nawo ngaite sei ngaitwe nanzou yawe ndobva watobva paipe ndobva wadzokera saka tiri kuguruwoko ndakazowafonera wakomana wepresence office ndata isu tatakurwa taenda kupi kuguruwe kuhoya kune nyaya iri kwemwe musikana zvikanzi musikana wachona anonzani tikati Bridget mandi zvikanzi aiwa havana mhepo uyu tikatopedza naye kudhara takatofamba naye kudhara ana mhepo ndobva ndati wo ndobva tabva ikokoko tiri murodhi kuuya ipapo makazoonekana sei nevanhu vangu hatina kutomboonekana mune zvakanaka handidi kukunyeberai chatakaita nechokuti isusu takangosimuka nditi pataenda kupi kumota kubva tanogara pai kumota iwo chief weshe ndobva wasara nemusikana pano pandasiya musikana uyu anga ine marusero ake mangani 3 kuti rimwe apo zihombe pakati nerimwe kupi mashure izvo zvinozikanwa kana nekamwanaka aiti akapedza kutsarutsanangura nhau dzake ainogara pai murusero urwu pakati urwu musikana upi musikana yeye zvese zviri pai mumaziso angu saka panguva yandauda ndizvitaure ndikangoita se ndikangonyarara mimi ndikabatwawo ndizvinyarare zvinhu izvozvo then tazosvika uku chishweshwe watitakura watidzosa watisvitsa pamba ndopandakati ndobva wati memadzima mune namba here dzekuzanupf headquarters ndakati no ine handina namba idzi asi ndine namba dzewakomana masiyaiwo aya zvanzi ndandisingadi wakomana wewe kuziva rirafu wakomana ndachida dzekuzanupf ndikati handina vanzi anyway ngaitingowafonere tivatsanangure maitikira aita zvinhu kuitira mangwana saka ndakabva ndawafonera wana Mr. Gwatidzo enda ndozvaitika kupi uku watwa imimi mai madzima mamuchizotakura mwana sei kuchienda naye uku musina kumbotiudza imimi kuti manzi miende uku isu takabatana pamwe chete kuti tikufamba pamwe chete mazotakura sei mwana iye akanzi atsakatika munoziva here kuti imimi munogona kuuraiwa imimi kunzi matsakatisa mwana wenyu mamusingadi kana kuti apedze zvaanga achiita kana kuti mamuchinyeba handiti ndobva ndati aiwa handina kuziva inyaya yekuti mundibatsira kunzi kwese kwamunoda kuenda kwese kana panganzi ndiani ari kuuya mufanira kuita se kutizivisa ndobva ndati no it's okay ndazvinzwa saka vakazouya vakomana vaididzwa nachief weshe ndobva watonditakura ndobva taenda kupi pachief weshe kuya but muchemberi wangu asipo kozi ndobva ndandasununguka mwana chemberi havadi kuona mwana asati adonha guvhu ndobva ndatienda pai ndobva ndataurana chief weshe wari mukutsanangura nyaya yamafambiro atakaita patakaenda kuguruwe wakabva wasiya panhu pekuti mwana uyu aida kupiwa mukondi handiti ndobva ndati chief mune panhu pamasiya zvikanzi ndepapi mai madzima ndati masiya pekuti ava vanhu vekuhoyawa musikana wawo uyawa tikaenda kunoona aida kujeisa mukondi zvikanzi aureti papo ndiregererei handiti ndobva zvapfuura zviyazviya then ndopakachizouya vepresence office vakazodzoka futi rimwe day vachidare ngariite sei ngariitwe pakuda hama dzemwana zvikanzi nachief weshe chiregai ndichitsvage inini kuti hama dzemwana ndodziwana sei kuti kwanise kuita sei dare riitwe saka ava vanhu vaenda vapresence officer chief weshe ndopa wakasara zvikachinzi murongedza zvinhu zvenyu zvamuinazvo ndokutakura endende nemikupi kunokusiyai kuna chief zvimba ndobva ndati hazvigoni isusu tofanira kutedzera mashure memhepo zvainenge yatudza kuti tiite ndizvo ngatiite se ngatiite mune nharo ndabva watotsamwa chief weshe kana zvakadaro mve mangu muite sei ndikati inini handina isimba vane simba ndo vari kusvikwa nemhepo zvavanenge vataura kuti tiite ndo zvatinoita se zvatinoita kubva waenda kumba kwavo then mangwana acho after 1 week vakazopfuura vachiti mugadzirire kuda kunobatiswa masowe ndati masuwo zvikachinzi kuti paone kuti ane mhepo ndiani vese vari kuzvitiwa nemhepo dzanambuya nehanhu vese vari kuenda kupi vari kuenda ikoko tagara after 1 week zvekare
ndobva wanditi hatichaenda kuya kuya izvo musikana uya akugara kupi kushawarunzuku Bridget Mande uya ndobva ndabvunza inini kuna Mr. Gwatidzo wepresident kuti ndati zvakafamba sei kuti Bridget across kubva uko asina kupfuura nemumaoko machief chiweshe achienda kusvika chinzi aiwa iwo chief chiweshe nachief wata ndo vakazvironga zvinhu zvipi izvozvo ndo vakazvironga zvinhu zvipi izvozvo ndati ndobva ndazovabvunza chief chiweshe ndati zvakafamba sei kuti Bridget abve uko kucrossa apa pachienda akaendeswa naye musiri mberi makaminisa zvikanzi ndikatozongoona akupi aikoko vanhu vanotomboya nemumaoko mangu izvo kwakuri kunyeba zvavo then ndobva tagara ndobva tazonzwa kuti kwaenda marori nzwa kuti mukonzesheni munomu mukudema muchidetsera nzwa kuti uda kuenda kudoro kumazuve kuri kubikwa kuri kubikwa doro zvikanzi kudoro racho nari kubikwa nevamwe wekurivers idoro rani kuinga gugu wari papi wari panapo wani ndikati handizivi mimi kana muda kuita ise endai ndatotaura shona yekuti munoziva kuti chakanaka achikurumbidze kubuda asi chakaipa chinoita sei chinokasira kubuda ndikati rinoera gore rangu rechi5 ndiri muno muzvimbo muno dare rakamira rakaita sei rakadaro zvakachinzi ndobva tatonyarara paipai ndobva waenda igore rakapera muna December saka vari ikokoko pane vanonzi vagore kumba kuye kwatakatumwa nachief chiweshe kuya kunzi tiende vakabva vandifonera inini vakanditi mai madzima chief wenyu tawapa samoni nekuti vakaunza munhu kupi kunoku zvisiri pamutemo hakuna munhu anosvikwa nemhepo yenyika akadaro akazhangandira kuita sei akadaro ndobva ndati zvanzi hakuna dare riri kuitwa sei riri kuitwa kuno saka vakazoita zvavo zvechisimba chawana Bridget waindobva watsvaga pavo pawakavaka pawakaisa matende meme matende vakamapiwa nani ndobva waka kupi ikokoko ndobva wagara izvo zvedu hatinei nazvo vachatongwa nekutadza kwani kwawo then tiri parivers paipai chief chiweshe vakazotumira vanhu vekomiti vakati ende munondibudisirawo vanhu ava zvinhu zvavo panze vabve vaende kumusha kwani kumusha kwavo ndobva ndati ko zvambofamba sei kusvika nekuti hama dzemwana dzisikuita sei hadzisi kuuya saka hama dzemwana dzakabva dzayamiswa 29 December ongori musesandi ivo vakatopfuura vakatona takagara nanabamukuru atakagara nawo ndobva waenda kuchechi then vakudzoka ndobva tavamisa zvikanzi teerai kupi teerai kumba zvishuwa takavateera kumba kwavo kuya kuya unosvika navo ndobva yatanga kuita sei kutsanangura saka bamukuru ndovakati inini sekuona kwangu dakutaura zvakataurika papi ina ndigone kuti ndinyebe sekuona kwangu pane mwana wangu hapana mhepo yenyika asi kudzi pana charwe arikuda kubviswa paari uye oita kuti musoro wake ubve kupi kwauri uko ndomataurira akaita bamukuru iwawo svika nachief chiweshe ndobva waita sei ndobva wanyarara saka vana vachief chiweshe vakabva vatanga kuti hazvitomboitoti nauyo iitwe ngaimirwa vakomana vangani vaviri vachipikisa baba wavo zvina baba wacho aiwa ngaitwe zvikanzi mudhara mimakure sikuudze nawe ngaiseitwe une zvatakaita kuna Bridget uko mari dzakapera achingofambira Bridget achinyeba zvake achinyeba ngatisiyanei nazvezvi ndobva tabva paipai vana bamukuru ndobva wadi ndobva waenda vakanzi chakupai ndikukupai 2 days charonga nemamwe machief tosangana rini kuti nawe iite sei iitwe ndobva vaenda hakuna kumbopera 2 days ndobva watofonerwa bamukuru anzi dzokai mutore mwana wenyu vanhu varamba kuti nawe iite sei iitwe zvana bamukuru ko munogoti ndidzoke ndimutore iye achinzi hatenderi kugara kwese uko iye anzi agare nzvimbo yemazuva zvikanzi aiwa ngabude muno munzvimbo yemazuva adzokere kupi kumusha kwakazvimba endai munobika doro racho kwazvimba zvikanzi izvo zviri kunzi zviitwe munomu kwose muri kupikisana nemhepo zvikanzi ndo zvandiri kutaura handisi kutomboita zvinhu izvozvo ndobva tanyarara then vakazotuma vanhu vekomiti hanzi endai munovabudisira zvinhu panze akasvika zvishuwa dhii rekutanga ndobva takaninka kunetsana nawo kakawadzana amuchemberi ndobva watonditi musakakawadzana nawo bvumai kuisira zvinhu panze mangwana panozowana chekuita sei chekutaurira zvino mukada kuti muite zvekunetsana nawo hazvizobe pikicha yakaita sei yakanaka saka wakazodzoka futi yatinazitaura neni mune zvakanaka mai madzimai kuti mubudise zvinhu zvendikati hazvina kuita sei hazvina kuipa zvanzi munoona kwekuti mungaende kupi ndikati ndikupi kwandingaende inini nemwana uyo ane dare kumba kuriko chief chiweshe wakanosvika kumba kwedu vanokuziva kwaSpindale Park samuda kuti here ndidzokere nemwana uyuku iye asi ari kunzi asagare muguta rihari muda kuti ndiende naye kupi mwana uyu zvikanzi itai zvataura nachief ndabudisa zvinhu zvedu bva taunganidza apa
ndobva kwaya mota yawamujeri bva yatitakura hanzi ambuya inini handisiri ni ndakubudisai pano asi ndangonzi ndikubatsire kutakura chii zvinhu ndasaka zvinhu zvimukutakura munosiya zvanzi kurodhi ndati hazvina kuita sei zvina kuipa ndopa ndakabva ndafonera vamwe amaiso vanonzi mai nhamburo ndati mai nhamburo tinokumbirawo kuisa chi zvinhu zvedu kumba kwani kwenyu tichiona kuti tingagare kupi zvanzi hoho handibva tenda kwamai nhamburo kuyo zvisineiwo musi watikangosvika kwamai nhamburo baba vaya vandambotaura kuti vaitibatsira vaya umbogara pasi musi alright it's okay alright sorry ndobva watitumira mari zvanzi nemunotsvaga imba mukonzesheni baba iwavo nanhasi ndovari kuti bhadharira chi panapa handina relationship yandinawo nawo handidi kunyepa ndovari kungotibatsira baba ivavo havatibatsiri hedu chikafu but kungotibatsirawo kuti tiwane pekuita sei pekuti tigare nemwana uyu saka tauya kunoku pane vanhu vandikazoona vakasvika ndati kwanhu yekurevhasi munotosvikawo kunoku zvanzi madzima muri panapa ndikati zvanzoonesa kutoti makaenda kupi makadzokera kumba kwenyu makadzokera kumba kwenyu ndandokodzokera kumba kwangu nedare irori muda kuti ndimuite sei mwana uyu inge ndo pano pandingakwanisa kuti nditsanangure ini muzotaura inu nani namuchimbiri pane pambotaura muchiti mwana achienda kuchikoro akanga asingadi kuzora mafuta ndoda kuti mutinzwe pavo kuti akakura sei mwana pamaikura naye makazotanga kuona kuti mwana haadi zvokuzora mafuta haadi kudya ichi pakafamba sei pa alright zvaita ndezvokuti tikamugeza nesipo aita zvimapunduki kana zvinenge tumasungumota so miri wese mukamugeza nesipo kana kuti mukamuti kana kuti bata sipo dzimwe dzenguva aiti miri wangu uri kunzwa kufambwa zvakanyanyisa nekuti anoti miri wangu wese hapana pandisinganzi kufambwa tikati chii chinenge chidaro zvikanzi iropa ravo ivo ambuya charwe rinenge richifamba kusvika mutumbi wavo wabviswa pauri ndo pachazozorora ropa rani ropa ravo saka riri kufamba mungave munzara kana pai rinongoita sei rinongofamba saka kumugezisa kwataita kuye zvaibva zvanotashana nezvaari kuudzwa iye kunzi aiti ndopaakamiswa kunzi asadye even chingwa chikafu chakarara maswits kana madringi kana ingave nyama iri kubuda ropa apa habati musi wefriday musi wesaturday haadye shuga adye madomasi izuva rakaira kwaari sadza rake raanowanzofarira isadza rezviyo kana remunga haade sadza remugaiwa rechibageri dowi anodya asi haadi kuti rogadzirwa remushopu iri ozotenga iye haadi kuisirwa sauti neumwe munhu haadi kubikirwa chikafu chake neumwe munhu anobika ega mbatya dzake anowacha ega dzisina sipo haana anomubatira zvinhu zvake anongozviitira ega isu kana achida kutodyawo chikafu ndiye anototibikira toti chikafu chatinacho chishoma ndiye anobika iye otipakurira isusu hatina chake chatinobata isu kuti ndinzi nyangwe ndiri mubereki ndoti ndibike ini ndomupakurira anonditi ndakasviba kana mwana mucheche uyo haabati kana inguva hembe yake kana ikadonha pasi haabati izvo haaiti saka anorarama ke mumba isusu tinorarama medu haade kuti tive pamwe chete nemwana mucheche uyo ndazwa muchiti baba wakabuda wakabuda zvaita sei hatingati takaseparata asi muchembere vane nhau yavakatsanangura vachiti ivo pavari havadi vanhurume nekuti vari kuti ambuya vanga vakuuya saka mawiriro vanga kuita ndokuti uyu anga akusema mwana ekusema vanhurume saka vanenzi handizivi kuti vakazvifambisa sei ivo vari kumhepo kuti vakwanise kuita sei kuvasunurudza handina kunetsana navo handidi kunyeba vakangoenda ndobva vanotsvaga imwe marriage saka ndakatozozviziva last year kuti kwatove nechi nemwana kwavari ikoko kwavari kugara ikoko saka ndaingotiwo munhu akangogarawo saka vatove nechi neimwe mhuri ikoko pamakaenda kwazvimba mbuya vatanatsa vakasvika vakati kana mauya nenyaya kana iri nyaya nehanda yamauya naye pano handide kuinzwa nyaya iyoyo saka zvakandinetsa kuti vakanga vazviwana kupi kana nini zvekundinetsa kuti vakazviwana kupi zvakandinetsa handidi kukunyeberai handidi kukunyeberai nanhasi ndinova nemubvunzo mupfungwa dzangu kuti zvakafamba sei kuti zvidaro even baba wacho ndakavaudza ndo zvakataura mai venyu vakanditi inini ndiri mwana mudiki handikwanise kuti ndipindure nyaya dzechidziwabereki handiziviwo zvangu pakanzi nachief mhuri yenyu inofanira kuuya pakazouya nababa mukuru musi wa 29 December it was last year vaiti vari kuenda kupi kudare rani uko kana amai vavo vamboramba kuti nyaya handidi kuinzwa pavakazoya vaiti vari kuenda kupi mawiriro avo akaita anababa mukuru avo vanhu ava vana vepabarika
kwakauya nabamukuru wekuimwe imba ava vekuimba iyi kwakanga kwarambwa kwavana kuuya ava nabamukuru vandobva vategai tinomirira chi mwana nekuti dzinza nderedu chi tese ndomawirira akaita nabamukuru iwawo. Saka kunyange zvava madzima vaine imwe mhuri ukama hwavo nemwana wavo wakamira sei? Pakuti kuwirirana kwawo kana kuti kundomboya kuzoona vana pandomboyo neshuga havauye asi kuti kana wanguwanawo pawanenge wanguwanirawo sezvo munhu asina hake mari mazuva ano zvinhu zvakarema pawanenge wanirwa ntasei vanotumira kana vasinawo vanenge vasina wavo asi kuti nditi vanouya kuzoona mhuri havauye. Saka muchitaura nemhepo muchitaura nemuchembere chavari kuda chaicho chaicho chi? Right. Ambuya vakatsanangura vakati alright hanzi ndinopatsanangura vanozopatsanangura vari vega anditika aiwa. Saka shuviro yenyu mamai madzima ndimuri kuchengeta vanhu vaviri ava muchembere naTanatswa. Shuviro yenyu yamuri kuda ndeyekuti chii? Shuviro yangu ndeyekuti inini dare richiitwa ivo ambuya charwa vachibviswa pavari kuti mwana akwanise kufambisa nhau yake mune zvakanaka kuti zvinhu zviri kundiremera ndinonetsikana kuti dzimwe dzenguva mwana uyu anogara asina chekudya dzimwe dzenguva isusu chai togara asina chekudya iye ndichichengetedza mwana upi mwana uyu ndine vamwe vana vasingatoendi kana kuchikoro ndichichengetedza mwana uyu ane dare renyika saka zvinhu zvakandiomera zvisingati handikwanise kana ndite muvha wei pano nichienda kana kubasa nichimusiya hazvikwanisike zvinhu izvozvo. Kune vana vanoda kuenda kuchikoro havakwanisi kuenda kuchikoro saka shuviro yangu ndeyekuti dare iri ngarichiitwa risvike kumukuru wenyika kwariri kunzi risvike riitwe sezvakutaurwa kwazvakaitwa nemuchemberi ndo shuviro yangu inini. Pamakazotanga kuti nehanda muchemberi ndo vakataura here kuti panapa ndiri nehanda kana kuti makazvinzwa navamwene maenda kwazvimba? Hatina kunzwa ipapo. Muchemberi wakatsanangura vakati ambuya Charwe vakandiudza vakati mhepo yenyika inoyi inonzi mbuya nehanda Nyakasikana haina dzinza ina rudzi ikabva pai padombo yatsopadzokorora futi papo matichi tati muchemberi mwana uyu akataura akati ambuya Charwe vakamuudza vakati mhepo yenyika inoyi inonzi nehanda Nyakasikana haina dzinza haina rudzi ikabva padombo iwo ambuya Charwe ndo vaisvikwa nemhepo yainzi nehanda Nyakasikana ndobva vachiita kuti mwana uyu agarwe nemhepo ipi iyoyo zvekare kuti akwanise kuratidza pane mutumbi wavo uye musoro wavo uya kuti zvinhu zvitambanuke muno munyika pasi pese nokuti zvinhu zvakasunga. Saka ipapo ndo pasiri kugamuchirwa ipapo ndo pasiri kugamuchirwa ipapo. Right. Saka tiri kuti mhepo yaCharwe ndiri kusvika pana Tanatswa ichida kuti mutumbi wayo ubviswe pawakaradzikwa uendeswe kupi? Iye akatsanangura akati kumusha kwaona hamuzi munomu kunze kwenyika kuone vanhu vaye vechirudzi havachakutsanangurirewo varidzi. Ndichimbotaura nemi kati ndimunofonerwa muchinzi uyai kuno saka ini ndinombotanga ndaita ndanzwa kwamuri wokuti ipo vanenge vachitaura nemi vanenge vada kuti zvifambiswe sei. Saka ivo vakatsanangura vakati pachaitwa ushushu shoma shoma ndichivabvunza kuti tinoziva sei kuti ambuya mazoturuka papi ipapo mushure maunge paitwa chi ushushu hwokuti muratidze pane chi pane mutumbi wenyu zvikanzi muchaona nekuti matombo achataura achinyarara miti ichafamba ichimira ivhu richitaura zvekare zvichingochinjana zvakadi zvakadaro vachitaura vachiti munoziva here kuti ambuya Charwe vachisvikwa nemhepo yenyika inoyi vaichinjanisa makomo kumadai kuti iro riri uko iro neiro riri uko iro womadai hanzi nekaka waita nekapi kudai so kuti wotora iro woriisa uko wotora iro woriisa uko kana kuti iri rapa ninga yamandasi ninga yawira apa woitora woiisa apapa. Ndiri kuona homwe iri kusvikwa nemhepo ine machira ainopfeka nekuzvishongedza nechuma ndo yakataura here kuti endai munonditsvagira izvi nezvizvi? Ndo vakatsanangura tikatoenda tese pamusika vakazvisarudzira vega vakati vanoda ichi neichi inga zvisati zvatokwanira zvinhu zvacho nekuda kwepfuma haisi kuwanika. Anditika aya ndinokutendai mai madzima mazvinzwira
amai madzima vachitsanangura nhoroondo yemhepo iri kusvika pamwana wavo Tanaudzwa. Mai madzima vari kutaura zviri kubva pamhepo, havasi kuti ivo ndivo vari kuronga. Vataurawo zvakare nevanhu vaviri kana vatatu vari kuziva nezvenyaya iyi, kana kuti vatingati vakabatwa vachitsanangurirwawo kunzi izvi ndo zviripo, havasi kuti ivo ndo zvavari kuronga. Sekumbonzwa kwamakaita kuti pari zvino vanhu vari kuti tiri kusvikwa nemhepo yambuya nehanda vakutosvika 17, 14. Isu chedu chatinongoita chete kukupai vanozvigamuchira kana kusazvigamuchira, asi basa tinenge taita kana vakutaura kuti tinenge tasakura, tinenge tazonzwa. Iye zvinezvi regai tikumbire tiite mukana wekutaura nemhepo, usvitse wega mashoko, utipe nhoroondo. Pamwe tinogona kukanganisa panyama, tinogona kusiya zvimwe. Saka regai tipinde muchikamu chechipiri titaure nemhepo tinzwe kuti torongerwa zvipi. Sekuziva kwamunoita chikamu chekutanga taitaura namai madzima vari kuchengeta homwe iri kusvikirwa nemhepo. Tiri kuno kunzvimbo yemazuwe. Pari zvino tataiwa regai titaure nemachembere timbonzwawo nhoroondo yavo ivo nemuromo wavo, uyewo zvakare nezviviri kana zvitatu zvavari kuda kuti zvisvike kune vanofanira kunge vachigamuchira mashoko iwayo, zvavanozoita nezvazvo. Aiwa, tinozvisiya mumaoko avo. Muchembere makadii? Aiwa, tiripo isi. Takutsikai, tinokutendai muchembere nekuti gamuchira munzvimbo ino. Tatiregai tiuye kuno. Takataura nevari kukuchengetai kuno, vakataurawo nhoroondo yenyu, asi tati aiwa regai titese titaure namuchembere. Imimi muchitaura kuti chikonzero chakaita kuti muti regai ndinogara munzvimbo yemazowe chii? Ndakatanga kurota hope sematsananguro anga zviitwa. Mukadzi anga nomenzasananiko, ini ndaiteka kunenga kusimba. Pane mukadzi atangodarika pakapfeka hembe white and nesiketi yeblue, mamona ndo zvadangoenderana pakusimba kwachona nemukadzi yeye. Mukadzi haasi mutsvuku, adangoita utema. Utema vaita kaneka ufupi, sema adangoita kureba kwandikaite nini. Anga asina musoro, munhu aingogumira kuoneka mupi munomu. Pamasaidi kwakati uku kuna varume kuna vakadzi. Vari pakati vanhu vavainzi chi macomrades. Anga ari pamberi murume, anga abata chi flag wezivanzi. Saka mukadzi uyu anga ari pakati. Anga akasunga jira rebrown. Jira rebrown iri ine trouser rinenge rinonyanya kudaro. Ndobva mukadzi ndobva nditorovanisa kupi kumusana. Ndobva comrades ipati kuti yo. Ndobva ndikanati aunozerwa, ndikati zvikanzi aunonzi macomrades. Ndobva uzozama kuita chi kunzi macomrades. Ndo patikazoya uku kusanisaidzwa kuchitauriwa. Ndo pandikazonzi paunda kuitwa ushushu uyu maitiro unoitwa panotorwa zviyo zvatorwa zvazvanyikiwa, hazvinyikiwe nemvura pamugoti kana patepi, notorwa muchisipi kana murwizi. Manyikwa zviyo zvazvazobudiswa zvananikwa pazuva. Zvananikwa pazuva kudaro pochizotorwa guyo zvokuyiwa zviyo zvezviya zvochizonyikwa mugati. Ngati ni chembere yagumondo mazuva kana nemwana asitaita mazuva. Zvotorwa zviyo zvezviya zvoswera zviri pazuva. Zvatorwa kudaro panotemwa muti wemusasa. Muti wemusasa ndo uchazobatidzwa kuti pagadzirwe masvusva aya. Wemuhacha ndo unenge uchikurungisa masvusva aya. Zvadaro kuma3 kunze kwakunochena ndo pachazobatidzwa muti wemusasa. Zvabatidzwa kudaro ndo pachazotoneka ngokwata mbichana masvusva aya. Zvichizoendwa pasi pemahacha zvonoombererwa. Iwo mbuya Charwe wochizouya wochitanga kuradza vanhu pane mutumbi wavo, wochita zvavanoita pamutumbi iwo ndo vanenge vakuita vakagara panini. Wochizoita zvavanoita varongozodzoka nemusoro wavo, wochizoenda mumusha kwavo. Zvadaro zvimwe zvandikasina kuita. Uyezve ava mbuya Charwe avanti nambuya Nehanda zvinhu zvakaita zvikatosiyana. Iwo mbuya Charwe vaitogarwa nambuya Nehanda ndokuvaitosumawo. Ava mbuya Nehanda ava nana dzinza. Ndo inova mhepo yacho yakabva padombo. Ndo vaipa mbuya Charwe masimbi ekuti vachinjanise magomo asiwe gomo ibva apa enda apa. Uyezve vaisada kuti kana kuti mumwe wachona anogara iwa mbuya Charwe kwasina namurume kana chii. Saka tingati machembere
pane kakukanganise kunzwisisa kwevanhu pandoda kuti mujekese kuti mhepo iri kusvika pamuri nezita rayo ndimbuya nehanda kana kuti ndimbuya ndicharwe aisvikirwawo nemhepo yambuya nehanda zvaiko zvinozvo ndambuya charwe wafanira kutungamira vachindudza kuti zvakadai so ndo zvoda kuitwa mushure monge zvazoitwa mbuya charwa wabviswa pavari ndo nehanda paanoziva sei vanoziva ini chiramba ndichiteerera sezvandiri kuita izvi ndichiramba ndichifambisa zvandiri kuita mbuya charwa wabviswa musango makarara nehanda izotangozita basa autangoisiwa masimba ekuti gomebva apa endapa shure monge ndaramba ndichigona kutidzira saka tichinzwa nhoroondo yacho tiri kuona kuti pane makakatanwa kana kusagamuchirwa kwedare iri nevatungamiriri vatingati venzvimbo kana kuti venharaunda. Zvino tingati vanhu venyama vangakundwa here nemhepo iyo yakatungamirira tingati kana kuti hondo yechimurenga chaiyo. Ndiri kuti tichitaura namai madzima vaitsanangura pachinoti panenge pane tumakakatanwa kana kusagamuchirwa kwedare iri chingave chikonzero chii? Pekuti sei chingava chikonzero? Sei vanhu ava vasingadi kugamuchira dare rakaita sairoro? Kusanzwisisa kwenyama hukuru tingati chii? Right. Vamwe vachona vasiri kugamuchira nyaya vasiri kukwanisa kuisa kuna munanga goti nyaya izofambiswe mune zvakanaka. Kuna vamwe vakanyepa President Robert Mugabe achiri kutonga vachiti mutumbo wambuya nehanda chaita sei? Tabva nawo mbuya nehanda akachekerwa maHarare sirizvo takawiga kuHeroes yega asirizvo. Saka vamwe vachona ndo zvanenge vachitya, vamwe vachona vanenge vachikofumurwa zvanenge vakaita naurombo kana kubata-bata ndo mafambira zviri kungoita zvakadaro. Saka pakaitwisei naye Muchembere kuti vanhu havanzwisise vagamuchire dare iri nekuti tichinzwa pane nguva poitwa sei kuti mugamuchirike? Nekuti ndimi ndototungamirira sekutungamirira kwamunoita kuti kana mukati handei kwazvimba mukati handei kuguruve mukati chii vanhu vasingarasiki chingarambe tiri kutadzai kuti titi muteme shamu murove vanhu ava kuti chiimi ndini ndira kukuratidzai nezviviri kana zvitatu. Sikazoziva mhepo dzachona mafambiro adzakuita. Uyezve pachazoitwa masvusva aya pachizoratidzwa pane mutumbo wachona pachatanga paitwa masvusvo mbuya wachizoturuka pavanozoturuka mbuya charwa ndo pachazoitwa doro pochitanga kunzwa nengoma asi panozoratidzwa mutumbi uyoyo uchizosumuka usati wasumuka pane zvoda kutsanangurwa mutungamiriri wenyika. Saka kuti panoitwa dare iri kana kuti bira iri masvusva aya mutungamiriri wenyika vanofanira kunge varipo wachizotsanangurwa zvada kutsanangurwa mutumbi usati wasumuka kuenda kwaunofanira kuita sei wachiende. Handitika. Saka takagara kudai mune here mamwe mashoko amungade kutaura kuti asvike kuvakuru venzvimbo ino pamwe chete nevatungamiriri venyika? Shoko afanana kana mine mashoko amuda kuti asvike kwavari kuti ayo inini kuti ndoda kuti paitwe zvakati asi zvimwe dzenguva zvimwe zvinogona kunge zvichitaurika zvichigumira munzira. Saka takuti tikaitiupe mukana unoti imi micheni kutaura chete zvitese zvisvike kuti naye vatungamiriri venyika ndinoda kuti muite zvakati pari zvino. Imi mandi so kwanisa kwenyu zvitoro daiso zvamasvika panapa ndi ungada kuti vamutungamiriri wenyika ndi oziswa nyaya paziswa nyaya imi chizotudza kuti aiwa tavazivisa nyaya iyi muchizotudza imimi kuti aiwa tavazivisa nyaya iyi wada kuchiuya kunoko tobva tazokutsanangurirai vanhu mashure mongo mauza mutungamiriri wenyika tozokutsanangurirai vanhu vanofanira kunge vachiita nyaya iyi mafambiro azvichazoita mbuya ndo vachazonditsanangurira shure monge maudza mutungamiriri wenyika vauda kushuya kunoko tochizosuma dare kuti dare rera uda kuchiitwa chochiudza mhonduro dzinofanira kuitwa. Handitika. Aiwa ndatenda mbuya hanzi kuti mutichine mamwe mashoko here amuda kuwedzera ipapo? Ndo zvakanongotaura kwaisoti nyaya ichiitwa nekuti inini vangu panguva pai kana pai nechinzwa kufambwa saka inini ndakanzi zvoni dare iriri kunzi kumira unzwa kufambwa
kusvika mbuya charo wabva musango mavari nekuti ropa rawo hasati razorora saka ndoringe chikufamba mumwiri mako saka mutumbi wakabviswa musango uchiendeswa kwaunofanira kuendeswa ndokuti ndizomire kufamba kwanenge ropa rawo rinenge razorora. Ndofunga chimwe chiri kunetsa Machembe ndechekuti vakawanda vakungobuda vachizviti ndini ningi zvingadzivisike sei izvozvo? Ndinoona kuti ndini mbuya neyanda zvingadzivisike sei izvozvo? Nokuti ndofungawo ndo zvinozoita kuti panozosvika mhepo chaiyo pamuri vanhu vatambe kuzvigamuchira. Aiwa nekuti pakaitwa mashusha aka pachange pane munani inenge ichiratidzwa seutsanangurwa kunenge muchiita vanhu vobvumaka paitwa mashusha yayo saka apo pakangoitwa pa ndo pachabuda dzimwe nyaya dzese dzizhinji zvekuti vanoziva chokwadi kana vanonyepa vamwe vatakati tinzwa vanotaura ipapo ndo vafanira kutangira pamasusu yaya paitwa masusu yaya pachizoitwa dorohombe shure monge pakaitwa masusu ndo pachabunira mbuya wositangota zvanenge achiitwa ozoitwa dorohombe. Handitika aiwa ndatenda Machembere nekuti panguva yenyu mazvinzwira mhuri yeZimbabwe chiri kudiwa kuti chiitwe kana zvichinge zvaitwa izvozvo sekutaura kwavari kuita vari kuti panozongoitwa minana tisingazivi zvedu kuti zvinganetse zvakaita sei kana kuti zvingaome zvakaita sei kuti pangoitwa masusu iwayo pachiteedzerwa manyikirwa anoitwa zviyo makuirwa azvinoitwa uye nemabikirwa azvinoitwa tozoona ipapo kuti zvinenge zvichiitika. Saka izvo munotibvumira here kuti tiuye musi wedare racho tichiona zvinenge zvichiitika kuti vanenge vasipo mhuri yeZimbabwe vagona kuti zvechokwadi ndizvo zvakaitika kumazuva tinouya? Handitika mazvinzwira kana zvichinge zvaitwa taziviswa mukana wacho taupiwa tinenge tiripo tiri kuno kunzvimbo iri kugara homwe tinoti ngatisangane mune mamwe maprograms kwezuva ranhasi tinoti chisarai. Pari zvino izvi ndinonzi Robert Tafumane ndina Frank Wesere camera person uye our producer for this program tinoti chisarai.